You have a call. Hello? Makadi zenyu amai. Terrible. Okay. Mavunza kuti vamwe vakadzi vanochitire. Aiwa tatitimbo tanga nenyaya yenyu imimi timbonzwa nyaya yekuti pamakachita imimi paya zvii zvakanga zvaitika makanga machita kuti ranga riri dhimoni here manga mabatwa here nemweya wetsvina mamasindisingidwa mamhepo here kana zvanga zvafamba sei kana kuti mamusingagutsikani kana kuti zvaifamba sei? Yanga iri nguva yaMwari yamba inge ikwana ba kuti munhu achiwanikwa ari panguva yekuda kubatwa nomumwe murume anaye murume mumba. Ndaigara kuChiredzi nababa kwataigara mvura yaineka saka taienda kunochera mvura kune imwe suburb. Sepakati kunochera mvura kune imwe suburb pamba pataichera mvura pave nemurume aigarapo ndayanga asina kuwana anga asina kudii. Vanhu ndaifambidzana navo achibva atanga kuvaudza kuti mukadzi ndamuda. Pakufunzana nemadzimai ava madzimai akatanga kuudza kuti baba havasari kukudai. Ndikati havaudze vapindire murume. Zvikanzi aiwa baba havari kukudai. Hello? Tiripo takateerera tikunagirwa singaiti. Baba havari kukudai. Ndikati haindine murume asvipa. Baba kumba ndakandave nemwana. Asi mukukwirana kwedu murume wangu anga ari mutangwa ndakasangana naye pabonde. Ari munhu wekutangwa ndakasangana naye pabonde. Anamubvira ndatungisiwa nemurume uyu. Pakutana mamadzimaiwo makagarawo pamushana muchimenya nzungu. Unozonzwa mumadzimai achiti inini ndakazotungisiwa. Ndakazotungisiwa ndikabvunda, ndakatungisiwa ndikadai. Wosvika kumba wozvibvunza kuti handisati ndambotunda, handisati ndambobvunda, handisati ndambomuka nakiseni makumbo achisheka. Kana vakumbotaura nyaya yechi curiosity kana riri dhimoni kana riri shavi rechirwere ranga randibatawo panguva iyo Mwari ngaandiregerere. Asi ndakabva ndatangawo kuchiva baba vaya vanga vandichiva kutanga. Vandichiva kutanga kudarowo ndikatangawo kutiwo pasi pandaenda kunochera mvura ndaingovasekererawo kusvika extent musi vandibata paside. Vandibata paside kudaro vakandichoda. Vandichoda ndikawa muviri wese ropa richimanya. Ropa ramanya kudaro. Achibva vandisiya vandadzokera kumba kwangu nebhaketi remvura mumusoro. Baba ndasvika kumba vakati ko waita sengofane zvawaona chichaitika ngati hapana. Ndaenda kubuda majemakiseni ega ega. Ndega ndakusara vakadzi vandambenda nawo kumvura kuti ndinokasira inini kuchera mvura. Kana baba vatazokwirana svika ndazivawo kutunda. Ndakazivawo kutunda nokuda kwekuhura nababa. Ndakazivawo kuzivawo bete nokuda kwekuhura nababa. Baba yokumba kazovaudza kuti wobata apa kuti zvakatanga rini zveshe kuti tobata ipapo tobata pandoda. Asi pandenda nochera mvura makisenseni ndaibvunza kuti ndopaunguda kubatiwa here ndochimbozama kubata apa. Saka ndanda kuti ndanda kusvigwa nababa yokumba ndanda kuimajina kuti ndichikwanisawo kutunda usekunzwa kuti kana munhu achikwigwa afangokutunda. Ndaatangara sei kuimajina baba vaya vanga vandizonditundisa kumba. Ndautanga kutunda ndichikwigwa nemurume wangu. Hameno kana mune mubvunza mukuda kundibvunza ndinoMwari. Sorry, imbura ndakadzi. Ndambotisekei chana. Alright. Saka muri kuti imimi pakesi yenyu imimi yanga isiri ikese yekuti kumba manga musingagutiswi in other words. Anditika makanga muchishuvirawo chinhu chamainzwa vamwe vakadzi muchita makuhwa kuChiredzi muri pasi pemuti vachitaura kuti isusu tinoita inonzi munoiti chi nechirungu. Inonzi kudii nechirungu gara zviya? Mina ndinofunga zita racho. Nai mundibatsireiwo mumakomenzi nechirungu gara vanoiti kudii? Nechirungu. Iyo iyi inoitwa nevakadzi. Imi muchibva maona kuti aiwa zvakakodzera kuti ndimbotrayawo
ndinzwirire. Saka baba ava maiti mukaudza mukatane murume wenyu kuti baba ndoda kuitwa so baba vekwenyu vairamba. Baba vairamba. Baba vangu vasingandipa. Baba vangu vasingatobvumiswa muchoso, vanga vasingatodi kumba kutoti ndibata apa munhu wotasi kuda. Kubata mazamu saizvozvo munhu aingobata mazamu kungamenu. Asa inini nemazotidana kuijoya kuyamisa. Aiti akabata chinyatso kudai so zvaindiiritedza. Uya anga asingachibati semabata aita murume kumba. Aizvibanya kubata zamu zvakanyatsonaka. Aiti akaenda kuzasuku akanorya. Aiti ndazvigumwa zvake 2. Ndonyatsotora. Baba kumba vaingokwira. Kana zangopinda nepasaidi. Votunda. Vopedza. Ndendanogesa. Saka amuna zombovera here pamakatanga kuita chigame change chekuti muri kubirira muina baba ava muchidaro. Baba ava vangu vasinawo mudzimai wavo. Baba ava vangu vane mudzimai wavo asaigara kumusha. Anga asipo pamba ipapo. Anga asingatobhuyi pamba ipapo. Asi munhu anototi murume wacho ati munhu anototi kamwa stereki muchiredza aizi kamwa stereki. Aitora matonge munhu ari single but anga naye mhuri zvake. Mhuri yake kana pakati pegore kudai gona ngosvika kana kuchiredza kada kana ka1 pagore. Ndopayaisvika. Alright. Saka pamakazenge makuziziva game iriri nababa kumba voda kubatai manga muchafila zvakafanana here kana kuti manga imagine mwana nakupeta utsi ngokutoti kana ndakukwirwa nababa kumba mwana ngabva ndisina kukwirwa nababa Maxine baba ndosvika kumba ndovamanikidza morning glory before kundikwira chete ndisina kugesa ngoda kukuita utsi chete kuti autadzwa kuita zvinoitwa nevamwe vanhu. Ndosvika kumba ndomanikidza morning glory. Saka makazo murimo mumarriage handiti? Mati? Muchirimo handiti marriage yenyu iyi. Saka nanhasi muri kungofunga munhu iyeye murimo marriage umu? Mumarriage ndakazobuda. Wo makazosiya marriage. Nekuda kwenyaya iyoyi here kana kuti makazosiyirawo yenyu zvimwe? Kusiyira murume uyu yanga isinyaya kuti anga tiri murudo. Ndosimbonzwa hangu mwana vachimbangiitaura vachiti kwai vanhu vanosangana nevanhu vachiti munhu wechikadzi akahura anohurira rudo. Sometimes hauhuriri rudo unongochongohurira zvinenge zviripo nokuti unongosvika kukwigwa wapedza kukwigwa wofamba-famba zvobva zvapera. Alright. Saka hapana mboita vhele any strings attached. Zvaingori zvokungoitana chete zvopera umwe nomwe oenda kwake umwe oenda kwake. Takamboti kana kuti ndakusuwa kana kumbotumidzwa message kunzi vaenda kusuwa. Hapana. Maingoti pamunoenda kumvura kunochera mvura ikoko mobva matosvisa zvinhu zvenyu. Ndito zvokwirana zvobva zvapera zvakadaro. Saka maishandisa protection here pamaita. Inyanga dziri pavhiki. Ndodarikawo nepo ndocherawo mvura Maxine. Zvodaro zvapera zvakadaro. Maishandisa protection here? Handitengera ngongwa aigona kuti kudai aigona kuti kana adarika akadarika nepanga pane mafroshe kana kuti chii aingotenga. Munhu arikupota ndabatwa nemurume ndibva kunechera mvura kumba medu manga mune matisha ewaita. Akatanga kupinda matisha aive nemakala like different colors and mumba make mave nematisha epink handiti. Ndandakamonera aZambia neskin tight pasta. Ndakamonera Zambia neskin tight pasi. Ndakatoita ndazoita tishu pasaidi peZambia. Ndasvika kumba ndachibva ko tishu rwarwa nepende wangu wachiridi Maxine. Ndobva mati kudii? Ndazodarika nokutoilet kwevanhu ndikandobva ndazotora inonditi tishu nonasida kupfokota. Asi mamusina guilty conscience here pamaitira murume wenyu izvi naimi? Ndanga ndisina che? Guilty conscience kuti ndikuitira mwana umwe munhu zvinhu zvakadai so. Ndanga ndine guilty conscience asi ndanga ndisina guilty conscience. Pana uri kubvunzwa nyaya yeprotection. My first days anga ari protection but at the end of the day ndakapedzwa protection. Kana munhu akwanisa kuzva kana ndichadira protection ndanga tavete. Saka kuzosiyana makasiyana ine imwe nyaya isiri nyaya iyi? Nemurume wenyu? Airtime yavo I think yapera. Airtime yavo yapera. Airtime yavo yapera guys. But
Mira ntono tindogona kufona bekeri. Bekaitoni. Mira nditry kufona apa. Nditry kwafonera ndo. Kuita vane mubvunzo vaya. Hello. Alright, ndoti kuda airtime pamwe yapera mamushandisa airtime. Saka hanzi tinyatsonzwa kuti tinyatsonzwa kuti izvo tichibvunza mubvunzo. Saka muri kuti guilty conscience yakatanga iripo mazuva ekutanga, asi pamazuva zvichiinda nekujaira makanga musisina guilty conscience, makanga makungoita zvekutoita life fair. Guilty conscience yakatanga iripo ende totanga pakatanga pachishandisa macondom. Asi chinozoitika dzimwe pakushandisa condom nemhaka dzokuti ndanda kumupira handizi ngotagona kuzobata nehope nemadondoenda mupira kune mumwe unongo waikuda mumba uchiti kunocherwa mvura mazono kune line hapana muto waita mamotoreva nhema kuti muwane kunovata nemunhu uzvo. Alright. Saka chigemu ichi chakairamba chakaitikira nguva yakareba zvakadii? Chakaita nguva yakareba zvakadii? Alright. Umukureva. Alright. Chigemu ichi chakaita nguva yakareba zvakadii? 8 months. And pa 8 months hamuna kumbobatwa. Kana mutu unoita na faze. Saka izvo chero mukasangana nevaya makanga muchienda kumvura kunochera mvura muchiita zvinhu zvavo navo paya munogona kungotochikontinyaka. Hamusati mave neumwe murume? Saka pfungwa dzeboyfriend zvamaitwa nemurume wekuchiredzi uyu kumvura uku dzichiri mamuri zvokuti mukasangana naye munogona kutongokontinya. Anoitawo izvozvo zvaitwa neuyu wokumvura uyu. Ari kumberi kwekumvura anokuitai sei? Tiudzaiwo varume vari apa vadzidze pana narenyi mumaposa apa vadzidze. Ndisina ndaiziva kudaro zvanga ndiri munhu aingotiwo ndaiziva kuti ndo zviripo ndichabvisirwa peti munhu akapinda ndichamupukuta ndichanozvigeza inini ndimira kuti azopamba kuti saka ndandisina kuziva romance ndanga ndisingazivi kuti kutunda chii ndandisingazivi kuti ndindotanga kana ini ndapinda mugiya kutoti ndizobata giya rake iye ndetsvanga indatanga kupinda mugiya saka wandinaye kuzvino asanga andipinda inini mugiya. Saka pane kesi yekupinzwa mugiya first kuti vakadzi ngavapinzwa mugiya first vanyatsopisa. If I may try to be romantic, I can do so many things. I can blindfold them, I can go on the edge of the bed, but my current partner, if you commit anything, it doesn't go in before he returns the favor. But I'm tangani facing different career in life. And I suppose it's not true that I treat it, I treat it. I can't do that. I'm so good to discriminate people and I'm and I just if I'm to try to think that I can turn down to put the about what you're up. Saka manje wamunodana naye zvine zvanenge asina mati boyfriend zvinoreva kuti pazera renyu semunhu akamboita imba akasiya antika iye anogona kudaro munhu pamwe ari murume womunhu right now. Munhu murume womunhu okay.
tibvisiro kahembe pawaya nepawashing line nei kumvurada kunaya panza alright saka anga kamborora but ko zvino hasi ndikundachibvunzira pakesi yekuti kana ari murume womunhu anozozvigona here kuti ouya kwenyu zvamuri kutiudza panapa kuti munoita munomisa pakona pemubhedha andi aneta kusvikira mameka shuwa kuti maburisa mapedza ozoenda kumukadzi mukadzi anga achida kuti wawo zvoizvozvo saka ndandiri kubvunza kuti ane murumei ane mukadzi here kana anaye mudzimai wekumba kana anoitawo zvaari kuita kwandiri pane mumwe ari kusenda meseji ngai adii kuti ita zverega ndimusendere meseji ari kuda kuita zvokufona uyu ndodii manje ari kusenda pafoni inoi maiwe ari kutotaura warida kutaura nyaya yake oright mira ndimupei nhamba ari kutotaura nyaya yake kuti ndakazosanganawo nababa ndikazodii ameno right so hey saka manje mudzi munhu uyu mune maplans ekuti muzororana here zvino akazorora imi muchiti imimi level rake riri kumberi muchazogona here kugara musina zvinhu zvamajaira kuitwa izvi wandinayeko zvino iye wacho hamunayewo ndakambozama kumboita gumbo panze sezvoti ndisiri uyu ndambozama chero kutombotsvaga munhu wandoenda naye somewhere mupenyu tikanoita chiro tikaendesweti kuzokanyinga kana ndikaendeswa pai nomwe munhu tikaendeswa kuholiday kuresort ndinongonoita kana 2 nights usipo nomwe munhu asi unongotya ushongotya unongodzwa ndotofona ndoti ndaibva nokuti ndinge ndaibva mubati vaanondiita akasiyana nevabatigo anoita namwa kana mwarume wokumusha unofangoendeswa kuchikoro chokubhauda chaiko chaiko nokuti magiya akasiyana kana pamba unonyatsokunyatsokudzwa pana padashandwa nemunhu aikafundibata ipo chaipo kana pamba unofundira munhu uri pabasa uri palunch woti aibva uyo wanditore toenda kumba unoti zopetiinekudzikira kubasa wokungosikira mhekazvokudzikochitaitika chii kana aisa mari muaccount izvo no unenge washandiwa chaiko chaiko unenge waisa ipo chaipo chaiko saka wane mushina wavo uri right tereki havana kuchecheudzwa asi munhu ari smart isingatogobviri anoziva pokubata nepasi pokubata anotanga arishanda neni inini ozopinda mupagiya rakafanana and then ozopedzisa basa ende kana achipedzisa basa anopedzisa basa mune zvakanaka okay saka munogona kupawo here mavhengerenzi namba dzababa ava kuti vagozobatsirawo varume wavo kuti zvinoitwa sei mongotipawo nhamba tipe nhingirikiri tipe makazenzi kuti vadzidzisewo muvarume kuti paeji yemubhedha panoitwa sei zvinhu zvinofamba sei kuti zvinyatsofamba madzimai azhavirigawo mudzimba varige kubuda mumba asi mukatasa bheki pamanga muri kuchirezi paya muine murume wenyu makaroorwa makabvisirwa pfume yenyu magara nemurume wenyu mukaenza kufunga zvamakaita ipapo antika zvamakaita zvakanaka here kana kuti zvamaita mukafunga bheki zvamaita muchiri kuchiredzi panguva iyaya makaroorwa nemurume wenyu akakubvisirai mari handiti muri kuona sekuti zvanga zvakanaka here kana kuti zvanga zvisina kunaka but zvaifanirwa kuitiwa asi kudhara ka mainini kana kuti vakoma taidai so kana murume uchiona pane zviri kunetsa murume kumba uko hamusi kunzwisana unoedza kana vakuru kana vana vatete kana vana hani vaiveko kuti ndo zviri kutikanganisa mumba mangu vaiuya votaura nemunhu saka imini kuzosvika mungoti mateerera muchinzwa shamwari mongoti shamwari because takanzwa shamwari chiti kwai inini shamwari dzokuta dzichitaura dhanzi tinobatwa takadai imoto tinoda kutozviitawo nemunhu aive ari pasaidhi penyu akanga aripo notanga akuona ikamboti amai ndinovada kode makabatira chirwere kana kuti dai makabatira siki ipapo maizoti kumurume ndaiwana kupi ndakatevera shamwari ndikasvikawo munhu
neChikomba ndikataura mazuva kunga kusina zvemasmartphone. Alright. Kunga kune zvima3310 amweni zvanga zviri zvima3310 zvanga zviri kondo yanga iri form of communication. Kwanga kusina kana masmartphone kana touch zvayapanga pasi. Unosvika wokumba wobvunza munhu kuti pamunenge muchifamba paipaya tiri mazuva magetsi aenda sere kuzimbabwe meno kana achiri kuenda ikoshevo magetsi aenda sere kuoti kana magetsi aenda munhu wapedza kugara makatsimidza kenduru yenyanda wanyaya yakati watoza munhu achoti kwaidi nyaya dzemahure tauku munonzwa nyaya dzemahure murume wangu wanga ari muwachitawa ndonyanga iri nyaya wanga ari muwachitawa but mawachitawa anoitawo 61 asanoitawo 61 mawachitawa ari panapa ndakapota nepadikidiki ndaita muwachitawa ndakadikidiki nepandatopedza zvese the whole process yangaitiwa yokufunda bhaibheri yokudii kufamba zvekutanga taita ndandatsvagwa nepadikidiki kuchiita muwachitawa. Unonzwa nyaya dzimotsvagwa ngwatauriri nemahure ipapo nyaya dzamanamusadzi vangatsvagwa nemahure hatitsvagwi nevanhu chaivo chazvanga dzidze mahure nyaya dziri ipapo sainokutera mahure kana achitaura ha zvokoma saka tiri kutiredzve vamwe murimi iri kumasvingo vamwe navangu vanga vari vana vatisina nani vanga vari kure saka hapana zvekuti unozongodaidza vanhu kuda kudaidza vanhu nguva zvinhu zvakasiyana chamusora kuti makare vanhu vanga vari panharaunda imwe chete kana chipa kana kuti izia kuti unganidze vanhu kuti musore nyaya dzakadai vangoda zvekuti chatiunganidza munhu vanhu andite ukuramba uchingodziwa nyaya dzakadai unoti wakadzi wandaigara navo they were very open mind vanhu vanga vachifambika vanga vaona nyika they were very open mind. Saka wodzokera kuti mumba unoitanga kuti nyaya yawambodzika utotaura nemahure nambokudza nyaya yekuti kana ndakusai panofamba notapasipana pokusula pana pobuda pasho unotaura nemahure hausubvunza munhu achatodi kuti tobude pasi nokuti akusvikawo kuti maybe kuda nyaya pane nyaya dzake dzichabuda kana kuti achanzwa kuti chakati. Saka aihopo henyu kutiko zvine zvisi zvomuri kugutsikana hamuzoiti futi kuti muchite wamunaye uchu kuchita sisineri I think vanhu vakawanda vanofunzwa kuti nezvikuda kuchita is because unenge uchiti it's for sexual pleasure panobvunza nyaya dzema-STI nema-HIV kana nguva yanga yakwana yekuti ndikuita siki kana kuti nguva yakwana kuti ndikuita AIDS yanga yakwana but handina kuzviita ini ndinopinda mwari kuakuitika but I believe kuti kune vamwe vanhu ndina maini vangu ino akafa ne-AIDS akararame nemurume umwe chete but kurume ndiyaiona saka zvina muyano at the end of the day kuti ninge yabva nedirection ekuti mwari ngaandiregerere if I'm wrong asi nyaya yekuchita munhu unochita because of you want emotional connection, you want to be touched, some people want to be touched, some people want to be listened to, some people want people to inspire them but kumba unongosunga zviwani baba vandakatanga kugura navo inspired me because munhu anga very encouraging because I thought shumona mudiki wadi wadai no wadi waita zvakati he was giving me advice, he was pushing me to a certain level and whereby nini murume wangu chaingoda handei kuchechi tabva kuchechi inoenda kubasa if he goes out of town he was working for a big car company sometimes he was in Harare, sometimes he was in Mashingo, sometimes every time he was always traveling because he had a good position. But it was an issue with him. Apanaita kushaya munhu bachichachita neti vanhu kana even if amtokuoneka kana achakatozi vanhu vauya kufira mari manje mari yayosiyo but munhu aapo munhu chake chaanongoita anotsindira mukati okuruka onogeza kana kuti opuputiwa ozola over ovata. He was never cuddling, there was never anything. Aiwa mazvite henyu regai tivhurira vamwe kana chimbonzwawo kuti vamwe kana vakasangana nazvo chichakaitika anyway tizodzoka kumapoints amataura tonzwa kuti mapoints aya vanhu vanobvumirana nawo here. Ndinokutendai amai, thank you very much. Pane vati chikonzero I think it's an old comment pane chinepa asi pane chikonzero chinosoona ini chikonzero changu I can maybe say it was out of curiosity kuti ndanzwa nyaya dzakawanda kuti kwai vanhu vanozodaiso kana vachifika munhu anozodaiso asi unosvika kumba munhu anongobata akangobata oisa chigumwe kana ototambisa chinhu chake and then ochipinza and then obuda iye anoda ini chiri kuzwa kuti kwai munhu anotuta kana kuziva jusi anobuda munhu wechikadzi even to squirt. It was out of teaching. I learned how to squirt out of teaching.
kubvunda chekuti kunyatsokutsiri pakati pebhaut kunyatsokuwa makumbo kana muviri chaicho tozochibereko ukanyatsokutunda unyatsokuwa panapa ndakubvunda kubvunda chekuti ndakabvundisa out of tite ndasingazvizivi. Okay, saka vanhu vanofanira kubvunda kana vari pamubhedha. Zvinenzane nemwiri wako. Ani pagirafu andiri mazuva ano ndave pagirafu rekuti haukurudzirwi kusina kubvunda. Okay, saka munotoda kubvunda pamubhedha mukasata kubvunda hapana zvaitiwa. Kushanda basa matongo kugona kushanda basa matongo kushanda basa amwari ngandiregerera ndandikona. Oh. Alright. Handi mazvinzwa imi vakadzara pa kwai kune kubvunda munofanira kubvundisiwa. Kana musati mabvundisiwa basa risati rapera. Hamusati mashandwa. Kana mayatsoshandwa hanzi munobvundisiwa. Chaiko munoita kubvunda moga kuti muchivhunda. Alright. So hanzi na Lorraine Mkunto, I want to shake too. Uyakati me being a small house baba is always encouraging me to do better. Yes, so tinotenda naenda kumirira become what andizivi but indabata pakubvunda apa. Saka anyway hanzi maya vaka chichi amene kudada nezvinhu zvavo vakudada nezvinhu zvavo. Anyway maita henyu regai timbovhurira vamwe tinzwa kuti vamwe vanoti kudii nenyaya dzakaita kuti vakwanise kuti vachitewo vari pavarume kuti vaidawo kubvundisiwa here, kubvundawo kwakusikowo here uku kwavo hakuna here. Tiona kuti varume vari kutedza kubvundisa vadzimai kumba here uku kana zviri kufamba sei. Maita henyu, thank you very much. Maita basa. Right. Mazvinzwira vanhu kwanzi namai vabva apa ndinoda kubvunda. Kwai ndechida kuita kusheka kuita kubvunda chaiko kuti ndinyatsonzwa kuti basa rashandwa. Kwai saka inini nababa ava vokuita vibrator chaiyo. Baba ava ndio vaikwanisa kuti vamubvundise vekumvura ava. Saka munhu aitotora bhaketi chero mvura irimo mumba makuseni vachitoti ndichamboenda kunotora mvura changa chachijairira kuti vanokwanisa kunobvunda. Handimoona kana vabvunda havo vodzoka kumba. Handimoona kana vadzoka kumba. Handimoona and then baba vozongonzi chiitaiwo. Handimazviona asi kubvundiswa vatobvundiswa kudhara. Handimaona saka ndo reason yavauya nayo ava mai kuti inini kuti ndichitire murume wangu handika magiya anga asipo, magiya anga asingabatwi, zvinhu zvanga siri kufamba zvakanaka mudzimba. Right, varipo here vamwe nhamba dzekufona handika ndofunga Lorraine ndapinda namba yako panhamba panapa but I think vanhu havasi kuiona because of network ndozvainoita mazuva ano chero tikapinda nhamba handika 073-742-4987. please vanoda kufona vatiudzawo nyaya dzavo kuchii chakaita kuti kana waive neshavi riri pauri waihura usingazivi ndiri kuhura ukazonobatsirwa zvikapera still fona panhamba dzandataura idzi tinzwewo nyaya yako, batsira umwe mudzimai tinzwe kuti nyaya yako yakamira sei, then ndizokonguta pakupedzisira kuti pakuita zvese zvinoitika izvi zvakanaka here, marepercussions ndeapi, maconsequences ndeapi anenge aripo. Anditika how best can we try and help one another mudzimba sevarume nevakadzi kuti musawanikwe muine infidelity mudzimba, musawanikwe muine kuti mukadzi anobuda padzachinotsvaka kubvundiswa kunze. Paita vafona. Right. Hello caller. Caller, hello. Hello. Makadi zvenyu? Makadi. Tiripo. Munobvundiswa we? In personally, I've recently met someone, ndiri munhu wane murume wake, but ndakasanga none ndachitongoro ndaenda somewhere ndikuda kutaura madetails akawanda. Taungopa example yekuti like maybe ndikugara muDoorbeck and then ndotravela kuRustenburg and then ndapinda zvangu maKFC ndobva ndangoona pana kuti vatongoya kuzonditaudza ndiri sei. Saka aitongotaurawo nditongota nai upedza kuita sei. Saka akatongoramba ari persistent. Tikazongopedzisirawo takungotaura ndakamirira oda yangu ndoka tatochinjana manhamba paipai ndobva azongondifonera tikatongotanga kutaura tichicommunicata, akatongondiudza kuti ndinokufarira pandakangokona
ndakakufarira. Saka kutaura chokwadi sisneni, when I started kutaura this guy, ndakatotanga kutongonzwa kuti munhu ndakutomufarira, and we've been communicating since, because totogara different towns. Atoriwo nemukadzi wake, because I was open to him, and iye angatoona uri nake akatongovhunzwa kuti uri married here, ndikati tikatongovudzana chokwadi. Saka so far hedu hatisati tarovana sonyeni zvedu, but ndakangomubvunza kuti are you open for us to go and get tested? Akati yes it is, but inini hangu ndakamuudza kuti kuteswa kwatichanoita uko hakusukura kuti kunorovana sonyeni yakadaro. It's just for precaution's sake. But imimi imbondiudzai kuti reason yekuti muzosvika pakuti imimi muti tikuda kusvika pane mongo wakakonzeresa kuti muentertain murume uyu muKFC, imi muine murume uyu, hatimati mune murume wenyu presently, kuti chakaita kuti muentertain murume uyuyu pakusvika pakuti muzodanana iko zvino chino musati marovana stonyeni, reason ndechi? Obvious, there must be a reason. Pakangoita ka-attraction kaikeke kungoti kubva zvandakaroorwa handinaumboga varume every time, but uyu particularly hameno zvakangoitika. Pakangoita ka-connection kaikeke kungoti munhu ndamufarira, but mutu wachewo handina kumufarira nepfungwa dzekufunga kuti pamwe tingazodanana. Ndakangotiwo pamwe tangoitawo ma-friends and stuff like that. Saka reason behind ndeyekuti nini hangu sisneni varume vemudzimba havapi attention. Ndo zviri kunetsa. Varume vemudzimba havapi attention, vane kakungojaira so kekungoti ava vamai vemimba, that kind of thing. Zvekungoti sezvatotaona previous zvekungoti nhanongoti otongopinda zvake otopinda zvatopera. Saka kuti ava vandakasangana navo sisneni, even according pamachacheni, tutongodanana, imi hangu handizive ma-intentions ake stay far from each other, which is about 4 hours away. Tinotogara different towns, but since we've met, our communication is very good. And tinototaura zvinhu zvinotori constructive, zvekutoti saka maplans ako ndeeppt, mabusiness ideas, hazvitori zvekutongoti govana sonyeni. And iye ake so far maonera ndatomuita haasi munhu yayo ari kutoratidza zvekuti arikuda kutondingova sonyeni zvekukuru. Ari kutongotiwa ari kuda kuti aone kuti how far can the relationship go. Saka inino ndakamubvunza kuti iwo kubva kwako chii chiri kuita kuti ubudewo mumba. Ona iyewo munhu ari married zvakare. Iye ari married. Saka munongozivawo varume sisneni havana chokwadi. Iye sekutaura kwake ari kutongoti made a mistake, akakuisa, because izvozvi zvekutongoti pamwe wanopisa munhu mberi wakutongopedzisira wakugara naye, but later also realize kuti maybe really not what you want. Sekutaura kwake iye handizivi, but inini hangu kutaura chokwadi, so far I really enjoy talking to him. Like kana totaura naye hazimensoni kwasinayo yangu tochero kubasa vanhu vakutoona kuti munhu uyu ane munhu anongomufonera anenge achingosmaila zveyo zvekuita, the way he talks to me, the way he takes me, the way yatinongocommunicata inotongonakisa. Murume wangu ari uptight zvekutongotiwo, I think kungojairawo kwekuda wamukadzi wangu mairerana vangu. Saka kakutambawo kaikaiche kuti pamwe kutamba nemukadzi akatisipo. Saka inini hangu ndikungofungawo kuti varume vakaroora ngaivamboedza kuti maybe zvavanoita mumasmall house zvirizvo zvavari kuita mudzimba zvavo,
I think vakazvimimba hatingambofunge zvishingwa zvichidanana nevamwe varume. Ndokusandiri kungofungangu. Alright. Saka imimi muri kuzviona muchizogona kusiyana nemunhu wenyu here because attention yacho ari kukupa yamusiri kuwana kumba plus baba vekumba vakambotora kuodzawo here ndiri kudawo attention semudzimai wenyu vakakunyimai. Eya, ndakatombotaura kakawanda zvisinei but I think the point yandatongopudza yekuti varume kana akuroora they have some sense of like they own you. Zviyazvetongoti iwewo uri mukadzi wangu wemumba. Saka chero ukatomudza zvimwe zvinhu anogona kutotangawo kufungira kuti kutomuchita but panguva iyoyo haukutombomuchita. Unenge uchitotrayo kutomuonesa kuti nhai baba vemumba daitambodai. Saka I think inini hangu sekona kwangu varume vemumba vakaroora vari kutongoita that problem yetongo vari kucomfortable kutongo ndakakuroora uri mai vevana saka ndizvozvo havasisina that sense of adventure yekuitawo zvinhu zvinonakidza nemini because inini personally even that guy handingatomboti munhu wandinotombodira mari kana kuti I just feel happy kutongotaura naye and sometimes nenyaya yekutongoti mini ndiri married and then mini obviously sekuti ndiri mukadzi ndiri disadvantage more than he drives 4 hours to come and see me just to spend even an hour otongotesera saka for now he's really making me happy and nangu my intentions ekuti ndirambane nemurume for now because we have talked about it and iye wanotozvizwisisa kuti marriage hachichinze kungoti munhu anobuda but we have just decided to see how things will go then maybe tichazongono kana ticharambana nemaspouse edu toroorana kana kuti tichangoramba tiri masmall house tiri two tichingoenderera mberi. I can't tell but for now what I can tell you is it's really making me happy. Hamutyi here kuti baba vekwenyu vakazvibata munogona kuiswa banga chairo kana kuurayiwa? Unozvifunga zvisinei but pane time yekutongoti munhu unongodawo some kind of happiness. Pane kamwe kamufaro so I think kanongomboleka mumamarriage aminoti nditesei kana kuti chichinoitika but kutya munhu hauregere kutya obviously kana utoro munhu ari normal unenge uchitotya utoti dai murume akasazviziva but at the same time zvinenge zvichitonakidza because the other person ari kukuita happy saka zvinhu zvinonyedza. Saka zvinoreva kuti murume wenyu habati foni yenyu handiti? Haitesei habati foni yenyu? No ende hatitombobatisa nedu mafoni. Saka chero kumba kwenyu that means imimi chero kumba kwenyu imimi chero muchitobika mutogara nefoni yenyu iri pasaidi chero muchiwacha because munhu yanogona kungofona kababa wakaona namba no apa ifoni yangu zvangu handingati inotogara pandiri sezvandakuudza from the beginning since iye achitoro munhu akaroora saka such an understanding yekuti iye anotoziva kuti tinofonerana fanike pamaweekends we are off bound hatitombotaure pese Saturday and Sunday because tinotongozwa kuti tinenge tine mafamilies edu and then during the week since nendibasa anenge achizwa kuti from 8 to 5 anogona kundifonera kana kuti nini kana ndichiona kuti maybe nhasi ndinogona kukumidzwa kutorwa nababa wekumba ndinogona kungomuudza kuti hanhasisa kana uchifona ichazva 8 to 4 saka the good thing ndeyekuti so far since we met we have an understanding kuti iyewo anotondityira zvekutobvunza kuti are you sure is it okay kuti ndikufonere because iye hake intention yake waite yekuti abreake marriage yangu but tongotaurirana kuti tingoona kuti relationship yedu ichasvishisa ya pakaipa saka
saka muri kuzviona henyu musingakwanisi kuti mungagara pasi nemurume wenyu kuti mutaure naye musove dambudziko iri then mubva masiya nemunhu wamurudana nayo? Unotaura zvisinei but hazvibude. Unenge watotaura but sezvandatokudza varume vakaroora vakadzi sezvetongoti nini ndakaroora vane sense of ownership yekufunga kuti mukadzi zvandatomuroora ndizvo. Iye anenge achitoitawo yake yaari kuita achitofara. Iwewo ukaedzwa kuti alright chingondifadzawo nepapapapa pati he can't do that. Saka zvinhu zvekutongotose. But munozviziva here kuti if you are to get caught today you are at a losing point because murume uyu afa akasiya mhuri yake nekuda kwenyu, but imimi munogona kuitwa sandpacking antika nemurume wenyu mumba mobva mabuda. Murume uyu anogona kutokurambai futi kuti matozorambwa manje full time mobva matozotambura imimi, asi iye anenge achingori nemukadzi wake. Zvinombouya here mupfungwa menyu izvozvo? Zvinouya but hey, I don't know maybe. Yeah, zvinonetsa. You know, sometimes and this way, I can't believe because pafea ndepekudai so murume boyfriend kana kuti murume yanotokudai muri pamurume wenyu izvozvi, mukadzi nhasi chibuda yamai muchienda kunogara mese full time anotanga kuudza mastatement ekuti ndine mukadzi wangu achikwanisi kuti ndigare newe. Andiona waizviziva antika you are on your own, mubva matoblokiwa kwese amai mwana. Saka anenge ari kulosing end ndimi iye anenge ane mukadzi wake. Chero mukadzi akazvinzwa kuti ndo zvakaitika haambosiye murume wake just because murume ari kunzi akazohura nemi. Imi ndimi munogona kuzotambura imimi nevana venyu. Handizi kuti papa munopaona sei kuti kana zvichiita mugone kupagadzirisa kuti musiyane nazvo ka mugone kutaura nemurume wenyu, mugare pasi mutaure nemurume wenyu kuti ndo zvanoda kuti ndiitwe izvi, musiye this extramarital affair yamuri kuita iyi. Ndichaedza kuti nditaure naye and tinini zvamuri kutotaura handikuzviramba, ndiri kutoadmita kuti ndinotodza kuti chinhu chakaita. And even for my side of the family, I think nekutongokubvawo kwandakaitwa zvinhu zvingatorwadza vabereki vangu because vanenge vachitoshaya kuti ko mwana uyu akapinzwa nei. But yeah, mamarriage aya akaoma anotongosvika pane imwe stage yekuti anokuridha mune chimwe chinhu, but ndiri kutozvizivawo kuti hachisi chinhu chakanaka and ndiri kutotrayo kutongozvinamatira, you know, because ndinotori nemadays ekutika ndinotombomuka ndichiti regai ndingosendera this guy etext yekumuudza kuti ndaita siyana nini, then ndobva ndangoti regai ndingozvisiya ndonozvinoita sei. Saka kutoziva hangu kuti chinhu chakaipa ndinoziva tatwanani. Saka zvinhuwo zvandichatongoedza kuti ndinamatire ndichitongozvipedza ndinamatire marriage yangu kuti ive the way yandiri kuda kuti ive nayo. So maini nichida inangu in conclusion chida kukudza ndida ngokudzai kutika kana zvichiita ndadza muchitaura nyaya yekunamata, that means munonamata imimi handitika namatai. Munoziva kuti kune mamwe maspirits ekutika anoda kutoita zvokumbandidzigwa through fasting chaiyo kuti mutsanye muti Mwari izvi handizvidi izvi, iri dhimoni randibatsira ndiri diri, mweya uyu handiudi. Because truly speaking garai pasi muri mega munyatsofunga. Munobuda mumba menyu musina kana bhurugwa chairo kupfeka, musina kana poto masiswa, ende munoziva here kuti murume akanzi ahura nhasi hazvitomboiti mukurumbira zvinyadzise, but imi mukanzi mahura even hama dzichiunganidzwa kunzi mwana wenyu oyu yamutere hure iri rakahura ndakamubata chihura. Munoziva kuti kana kuzviuraya munogona kuzviuraya because munenge machiseko, munenge maembarrassment kugeneration yenyu, kuvana venyu vaminavo vanenge vachingotwa kuti ndo zvakaita mai venyu. Handimaona. So my sister mambogona kuti paradzanai nemurume uyu, hakuna chisingagadziriki, hakuna singagadziriki.
try and sit down nemurume wenyu, try and be romantic imimi vacho mumba menyu nemurume wenyu, handika try everything zvinoita kuti murume wenyu handizivi kuti akupe attention yamuri kutsvaga iyoyo, handiti maona, so that musabude muchinotsvaga zvinhu zvikunze, because uyu munhu yarutongonakirwa, varume vanotongonakirwa nemunhu anenge ari pamudzimai wake akasiya vasikana chechevo vasitorina kana ti varume kunzoku, kana kuti makatowanda handi hamusiri mimega, handimaona, including vamwe vasikana vanenge vachitori kana single chaiwo, handimaona. So why would he actually leave his wife and marry a person who is married? It doesn't make sense. Yeah, it doesn't make sense. Jews are not often goes with me. I know. Apa musagarire kuti magarira vana kana kuti magarira kuti chika na mafunga yenyu kuti hazvichaiti kuti mundaboda kuti asmola semurumo zvachose chose, antika itai kuti yenyu kana ichiudza murumo chokwadi kuti na hanchakwanisa kuntinya newe ndobuda mobuda yenyu uya murumo kutsvagira kana pekuloja monoloje kwa yenyu, asi mukuloje kwa mama mchitwa imomo mchigara yenyu masiya murumo wenyu ya muzive kuti yes always second best, muchangoita second best amufuma kuita number 1 mukadzi wakari kokumba ende muri second best kudaro chero one day anogona ngofuma kakuitira zvamaitawo muchitawo mukadzi uchu anofuma gona kufuma kakuitira iwe imi mangwana kuti kwave nemumwe ende hapana kwazvinozoinda ende muchademba uya wamanga muri baba muchikondrola kuti mwedzi wapera munomira mulaini mukondrola kuti baba zvakati vachiita dzavo basa asi mina vomba iside kuti dai makafaitira kuti mugadzirise imba yenyu imire. Yeah, it's all quite little because ndatobva kure nemvumo we've been through a lot and ndangu kunye zvinhu handingatombode kunyepa kuti ndabuda nhasi ndinotochema kutorigreta chaiko, saka I think mashows akadai amukita anobatsira kuopena up kutongoti sometimes utorealiza kuti unogona kufunga kuti uri kufara but unogona kutoprodusa a lot more than ende mafaro enyu ari anoguma maguma acho ari padhuze handimaona ende maguma acho akaguma hawo muchibuda muri mupenyuka tinotenda Mwari. Kavazhinji vandakaona vachita chigame chikaichi vakabuda vane mavanga ekuti nanhasi havafambi kana kuti vanobuda vari mabody bag mufunge. Saka itai kuti handizivi imbona mataimu ndiudze Mwari wenyu, but truly speaking uya hake atarodza siri pamurume akabva ukole okutanga, so tatisina idu much advice yekuti timupe because munhu havasistori pamurume, but the fact yekuti imi mutori mumba imomo izvozvo mune murume yeye pamwe ari kutopinda manje mumba menyu, handimaona imba tobva kuita conversation yenyu neumwe munhu. Amen. Handizivi vangu. Murutondita kuti ndifungisi but ndazvinzwa zvamataura zvisinei, maybe ndichazobata kuseri ndichikuudza kuti munhu uyu ndazombloka and please but please ngazvibve mumwoyo menyu kuti handichakwanisi handichadi zvachose ngazveke kuva zvokuti tataura pano palive ka munozviita momubloka 2 days, third day tataura unbloka futi makunomutsvaga mega, handimaona chibvai matongopfira chikomba pasi murase, handika itai zvinoita muri mumba menyu. Munoziva chinhu chinonzi chenyu chinonakidza, munozviziva chinhu chinonzi chenyu chinonakidza. Izvi zvidigere pano kudai so baba veko vangu vasati vapinda munomba ndokachitira kufona pachidisturba foni yangu, but chero izvozvi pamwe kudai kutaura ndikuita pamwe izvozviwo vatoriwo kuhure, asi ndoziva kuti ndevangu vachatongouya chete, munozvisiva zvinotongonakidza pane kuti muzopesera maakuita urire kuti mune vatamakabata pilo asi maimbove nepaimavei muchiti ndepenyu. Asi murume wenyu anokubvundisa yake, anokubvundisai kukubvundisai zvakachitagwana kola vekutanga vaya kuti pane kubvunda kunoitika. No, kutaura chokwadi atongovawo sexiri normal yekungotiwo yakungonziwo sevanhu vari kugara vese but aisiya yekutonyatsotinonyatsonzwa kuti hapana paka ndanyatsorohwa chaizvo. Saka mutosara nenzara, mutosara nenzara yenyu uye iripo nzara iripo.
nzara iripo kutaura chokwadi haisisiri fekti yeye yekutoti ngati ndeyekuti munhu unonyatsonzoti haazveshuwa murume wangu yangovawo yekutongotiwo sevanhu vari kugara vese mangoraro mese but kunyatsofilo chaiko chaiko zviya zvemazuva ekutanga like pamune makaroorana saka muri kunudza kuti mazuva ekutanga muchangoroorana makatombofila zvikazopera saka that means you can still revive it. Takatanga kuroranaka our sex life was very very good. Saka that means you can still revive it. You can still bring it back. Yeah, ini nangu murume wangu iye on his side pandinoedza kutaura nezvazvo ari kundipa reason yekuti maresponsibilities edu awandisa like iye zvinezvekuti vana nebasa and stuff and kucompare nepatakatanga kuroorana tisati taita vana we had all the time iye zvinezvi work kumuka uchigezesa vana and all that stuff saka ndiwo mareason anopa kuti maybe zvinotinetesa and stuff like that ndo zvaanotaura ko weekend yaya yamunenge muri mese pamba inenge ichitongorono maweekend zvineniwo yekungotiwo munhu pamwe anenge achitongoterowo akarara zvekutongotiwa ndimbozorora semunhu anga achishanda the whole week haisi yekuti ngati anenge achitozvipiro kuti nhasi tibhova 2 kana kuti hapana. aiwa but hapana sakana makatombororana zvinhu your marriage sex life yenyu iri great you can still go back there. Tell your wife, sit down with your husband andika mudze ichokwadi kuti murume wangu inini ndofunga pane zviri kunetsa zvakadai anti maona motaura naye muyetso but responsibility handifunge kuti anoti the time will come kana vana vedu vakura like maybe vakuhigh school saka ndirini naisisneni because as we are aging tichitokura mabosses eduwo nekutotiwo kutozoita sex yachoda inenge ichitodzidzirwo nekukura kukuita makonzi saka iye kana achiti the time will come yes zviri kumboshandira vana is it meaning kuti kushandira vana kwakureva kuti hatichafanire kuita zviri satisfying to both of us mumba ndo zvamunofanira kuti mubvunze kamurume wenyu izvozvo ndo zvandinomubvunza kasaka iye anotongoudza kuti iye anondiudza kuti kana akasamuka achinoshanda zvese zvinhu zvandiri kuwana ndinozviwanei saka muri kuona reason yaanondiudza and inondisvibisa then inini nendazofila jesu iye ari kuparisei anenge anoita murume wenyu haana girlfriend here samwe haana girlfriend sesiyani izvo zvinhu zvinonetsa varume varunzi handingamboti hana kuva naye anenge achitori naye ndabvunzira pakuti maybe kuda pamwe anenge abva agutiswa hake zvekugirlfriend ozosvika kumba oti vanogona kuwanzisa zvinhu zvavo but unenge uchitongoona kuti pamwe pane zviri kuitika ndabvunzira kuti pamwe kuda pamwe paanozosvika kumba anosvika kumba agutiswa kwaanenge ari saka uparitse nekuti chichi wati anti maona so murume wenyu ndokutipa consistent saka munhu wacho unotaura nezvikarini alright mirai murume wenyu anobvuma here kuti pave nemumwe munhu anogona kuinterfere so that we can find a marriage counselor for you guys. I can try to talk to him. Please ngatiitei so can you talk to your husband momuudza andika and then kana mamuudza don't tell him kuti mauya palife so that kana abvuma andika then tokutsvagirai macounselors imo munomwe free of charge mumvengevhenge munomu kwamunoita group
yenyu muri 3 makadaro andika munhu onyatsodi okubatsira ikoko kuseri achitaura nemi mese andika kusvikira madzokera pamanga muri achionesa murume wenyu andika kuti this is what is gonna happen kana mukaneglect mukadzi wenyu antimaona. But personally, I don't understand because in it I'm also working. And the Vanava, we are waking up, but run up. People are school. Saka iye kunisa kwake kwanogunganisha kwandisinga neto inini because apa sakutondisilisa guilty. Obviously, iye ari kuudza more income basaka anenge achitondibharise ndikasashanda zvese zvaunowana izvi zvaunenge uchitindikuda foniwani ndikuda ingaziwane here kana ndisingamuketenda mukati. But chimbotsvagai ko zvana Viagra makambozvizama here? Kune zvinonzi vana Viagra zvokuti munongomudirira kana muchikafu chake kuti adye kuti usiku hwose nevata yanguti tukikumira. Kutaura chokwadi hangu hadzisi zvinhu zvakambopinda mupfungwa dzangu. Alright, semunhu atiri kuda kuzama kubatsira andika kune mukaenda kune kana kufamasi muri muAfrica indai kana kuclicks andika kana kufamasi motaura kuti ndokumbirawo mushonga wekuti kana mumachaina chaimo chaimo andika ndikudawo mapirisi ekuti ndi murume wangu sex life yake aite bonde kwenguva yakareba vanazvo imi mowana mapirisi aya motora andika mokanda pamunokanda kana muchikafu panouya mubva madi mubva mamupa over adya. Because my husband munofanira kuita nevana vake. Like but kopa kumwa mvura nomwa mvura nevana vake here? Kopa kumwa mvura nomwa nevana vake? Not really, but you know, tajaira that culture pamene kusika tomboti ari kumwa kana uchiti vana vedu vachaira zvese zvekuti vari vana anongoyose mwana ochikuda otongomusa saka inini manje kana ndaisatiri kumumuju. Alright, mirai kola iko zvino anditi kutaura palife panapa it means kuti murume wenyu hapo kana vana hapana pavangambogara kusvika this time vakagara it's obvious varara chikafu chake hapo chiri microwave anti mukitchen mbovungati toripo zvekuti hapo itravel. Okay. Saka handiziva hangu but anyway tangoona saka ngatimbochei kuti kana paanouya murume wenyu kamumbotaya kutaura naye anditi kana mataura naye kana akabvuma zvokuti munhingirire inangwanzi Viagra izeno inangu handizivi Viagra ndangoona makomenti Viagra handizivi kuti chicho chinonzi Viagra ndongowana achingoti Viagra anomuona so that kana maherbs echivanhu ariko maherbs chaichawaya kuti mumbomuitira but now kana zvichiita chiyoyai mumbotaura nemurume wenyu kana auya kana achibvuma handika mondiudza then totsvaga sex counselor sex counselor marriage counselor anotaura nemi mese kwamunotaura kuseri ikoko. It's private and confidential. I don't even want to know kuti mataura tichi handimaona then motaura kuseri mobatsira mutsirwa timbona kuti pane change here inoitika. The idea is ndeyekuti musarambe muchiita zvamuri kuita izvi because look muri kutaura kuti mune boyfriend mati ndeye attention right because murume akupi attention but in the long run muchapedzisira makuita zvokurara neboyfriend izvi marara neboyfriend iyi zvichapedzisa zvakuti chichatove chigame chokuti makutokanganisa imba yenyu zvachose antimaona saka ndopada kuti tigadzise before sazvasvika ikoko kwazvasvika musiyane nazvo paite communication yacho. Okay, so zvinoita kuti kana mataura naye then totsvagirai kana iyo anzi masex therapist aya arimo muno muna navhengevhenge then zvimwe mchingo vanhu vaya vakafanana nemadoctors havatombozvitauriri vanhu kana munongopedzerana kuseri kokoko mongotaura nyaya dzenyu mobatsigwa mose tomboona kuti zvinenge zviri sei. Saka sikasachinja ndikuva
but iko zvinezvi for now. Let's hope and let's be positive kuti zvichachinja. Kana zvazorambawo kuchinja lezvinezvika ngatirege kumhanyira ku let's not be negative kuti zvichiko zvikasachinja. Ngatitange nekuti tive very optimistic kuti zvinochinja. Kana tazoonawo kuti zvaramba then totsvaga zvimwe zvokuti tiite. Asi munhu alright. Anditi ndibate kuseri tionotonesana sei. Undibate kuseri. Alright, maybe. Thank you so much. Alright, thank you very much. Okay, bye. Bye. Right. Ndomwe kola yo guys manzwa dambudziko rake ranaro guys ari kuti iye akanyengana nemunhu. Kunyengana kwake ndikuti attention. She was looking for attention because murume kumbo kwakuna attention guys. Saka akasvika pakuti asanganawo nemunhu akapesera anopuwa attention nemunhu anove murume womunhu somewhere else. Antika wake mumba hana attention even pa sex life mumba mavo hambutorina hazvina kumira mushe mumba mavo because murume anenge achiti ndakaneta. Antimaona saka ndo zviripo. Antimaona saka ndisi guys kana aripo umwe anoda kushiya nyaya yake kana ane zano tingabatsira sei last call vabva apa. Antika please number dzekufona ndakuudzai 073 742 4987 073 742 4987 ndo namba dzekufona. Fonai tonotingabatsira umwe wedu sei kana kuti une nyaya yakowo iri similar to this iri kuita kuti uchite. Antika varume vakateerera vati vedu weka kuchita ameno chandinoziva ka igrave rufu rwako runenge ruri padhuze apa. Grave yako inenge chingori mudhuze. You are digging, you be digging your own grave. Zvokuti anything makambona kuti murume anoguda ari anenge achita chiure akangourwa nemukadzi sinoda kudza ichero banga charanokubaya chero wakarara usiku anotora mvura akakubhoilisa. Anoona hazvingonakidzi. Imagine kuti sisu vanhukadzi mukoma masimba don't call on this phone. Ndio ndiri kushandisa ndaisa phone yekuti mufone mukoma masimba ndaisa ndikutaura namba dzekuti mufone 073 742 4987 namba dzekuti vafone mukoma masimba vasafone pafoni yandiri kushandisa iyi. Getitoye kuwabata panapa because vakutodisturba live yedu panapa. Mukoma masimba vakauya chete vagara idistraction chete. Nereti vatsvage. Hello. Manga muchifana mafona yatiri kushandisa manje tatichazokunzwa isei kana mofona pafona yatiri kushandisa mukoma masimba taisa number 1. Alright mukoma masimba. Asi namusa mukoma masimba na utakadai na udiri serious na kwa masina na pota kwa benzeshi ifai jema jokes to the game go ke nzomo mai wangu apindo sisi so ngudi msepa kwa mudzimai wenyauya. Alright ngau yake kurina yo mayano mapinda pa ipati speli sisemi inau dimba speli mapinda jela pinda. Okay, makadi yenyu mai masimba
ndiri right muri pachirongwa right. Nyaya dzatinadzo panapa ndedzekuti topic yanhasi yanga iri yemacheaters, vakadzi vanochita vari mukati medzimba vane varume vavo, kuti what is the reason why are they cheating vane varume vavo. So we had callers vauya vachitaura mareasons avo kuti nemhaka yei vakachita vaine varume vamwe vachiti ndikutochita so because of 1 2 3 things vachitaura. So ndisingazivi zvangu kuti mukoma masimba chikuedhai panapa imi makachita here, makambochitira mukoma masimba? Amusati. Alright. Asi imimi alright mauyawo makazvimirira muri mukadzi wamasimba. Chipo here chamunoti muno amugutsikani nacho pane murume wenyu mubve mangochitaura palive iyo ino kuti vanhu vakawanda vadzize panapa chinangwa chedu chekudzidzisana. Anditi kuti vanhu vadzidze because vamwe vauya vataura zvimwe zvinotori very deep. Antika zviripo here zvimwe zvamungati munoda kutaura kuti inini hangu masimba maybe kana chinga akwira haburuki, kana kuti maybe masimba anongondisiya ndine nzara yangu, kana kuti chii, so that iye masimba wacho ari paline anzwe mugatida tinotogadzirisawo imba yenyu ipo pano. Thanks, Smeli. I think vanhu vanochita for different reasons. Most of the times, like vana vachitiri chinhu one, because pane chimwe chinhu chaichikunakidza. So hanzi taurisai mbijana, hanzi nevanhu taurisai mbijana. Ngati vanhu vanochitira for different reasons. As munhu, even inimi pane zvinhu zvinokunakidzai. That's just one thing chinokunakidzai. Sometimes unongonakirwa nekuswera nemunhu, sometimes unonakirwa nekutaura nyaya nemunhu, sometimes unonakirwa nebonde, sometimes unonakirwa nemari. So vanhu they cheat for different reasons. So like inini zvinga zvinobhuhwa about mukoma masimba, I think for sex addict chaiyo. Batori sex addict. Mukoma masimba sex addict. Sometimes audi munhu anonyanyoda kuita sex too much. Sometimes unoda sex show. Saka muri kuti mukoma masimba vanongoda kugara vachingoita sex? Vanofarira sex too much. Alright. So zvimwe zvinogona kuita mukadzi ka atsvage munhu asingafariri sex too much. Mumwewo munhu anogona kutotsvaga munhu vamwe vanhu vafariri madamba refu. See? Saka ndizvo zvimwe zvatinogona kuita munhu kuti achite. Hazvirevi kuti munhu anochita because murume anogona chete kana kuti murume anoita damba refu. Vamwe havatodi madamba refu because mabhodhi akasiyana. So there are so many reasons anoita kuti vanhu vachite. And sometimes kana murume chimudza something asingateereri, ukangosangana nemumwe munhu ukangotaura point naye akateerera, unogona kutomufarira kutochitira izvozvo kuti baba avo vanonzvisa just zvimapoint zvisina basa. Zvino mamboteererawo here kwatanga vamwe kune mukadzi ari kudochema kuti ndiri kufa nenzara mumba imi muchiti kwai mukoma masimba vanonyanyisa kuda sex, zvino toita sei? I think maybe like padzimba munongozongowirirana maybe 1 month vichiri rudo, then after that vanhu vanenge vakutoda zvinhu zvinyuwana most of the time. Saka isusu vakadzi zvakuenda nesu kuti do I want kuzvibata here kana ndoda kuchita. Otherwise chese mudzimba ndongakagarira maybe chinhu one kuti maybe munhu uyu ndakangova naye, what can I do? But opportunities when they come, vanhu vanongochita opportunities akauya because uyu ari kuti ari kuidza nzara, right? Pane umwe ari kuti ari kuneta too much. So I think fungo yekuchita yakagara iri mumuvanhu. Zvakuenda nekuti iwe une self control yakaita sei. Zvakuenda newe because kamunhu katsimedu musina mbokura mesi masangana makura. Obviously there are some things that will be like just to go wife one on one after a month. Then there are other things that will make you guys stay together. Then after that zvekuchita kazvirimo muvanhu brain chaimu I think brain yakatogadzira kuti munhu haafaniri kugara nemunhu one, asi unozongogariswa nechinhu one or two kana tine society kana tine family
kana nezvimwewo zvinhu maybe zvamakawirirana. Otherwise hadi kuchita kuripo it doesn't mean kuti unochitira sex kuti iri kunakidza. Unogona kuchitira zvimwe zvinhu zvisina kana basa, zvisinei nesex, zvisinei nemari, zvisinei nekudanana kwenyu. Zvimwe zvacho anogona kunge ari maaccidents, you see, kuti zvangoitika. Alright, ngatitaure about imimi mati imimi chinhu toda kuti kazhinji tukuti show ino inde kutaura real life shows anditika real life shows. So imimi mati imimi wenyu murume munhu wekuti isex addict anoda kugara achingori pabonde nguva zhinji. Saka makambotry kutaura naivo mukoma masimba ava kuti mukoma masimba nyaya yekugara ndiri pabonde every day every time ininika timborijusa vakati kudii? Patinotaura nhano zvisisa zvekuti chaizvo zvofana udaro ototi munhu anonzwa asi paunodzoka maybe waenda basa paunodzoka ndakutonakirwa neizvi kana ndaona makumbo kana ndaona ichi inini ndiri kundinakira naibedwe unganakira munhu everyday. Anonzwisisa chaizvo tikataurirana anonzwisisa noti anzi asi mangwana ngoma ndiye ende kweburuka munhu aburuke kwanzi because zvinonaka. Saka toda kumbotora nguva ndichinakirwa. Naye mukati munhu ananakirwa 10 minutes 20 minutes chingoti kunakirwa. Kuza ndidi kurunza kutunda because zviri kunyanyonaka. Makazvionei? Saka imi munenge muhwasei ipapo? Unenge wakufunga zvimwe zvinhu handiti zvinonakidza maybe first 3 4 5 minutes. Handiti kana zvakuenda mberi unongokuti munhu uchatunda rini. Unenge wangoti unenge wangorola maziso munhu achingonakira, you see, zvezvakubhowa. So like varume mafunga kuti like I think varume vakadzidziswa kuti kuita too much ndokugona, handizvoka. Unogona yes kuita too much sometimes kugona, sometimes hakusi kugona because muviri wemukadzi nemadays, right? Madays yes tinonakirwa chaizvo but body yemukadzi inochinja, haigari chingoda sex chete, right? Saka varume they should also learn kuti kuzita too much doesn't mean kuti ukugona. Kuita futi zvishoma sometimes unogona kuchigona depending nebody yemo. So it's good kuti uzive body yemukadzi wacho wako and also learn kuti madays anenge achida nyatsonyora calendar pasi. Ndopa unofanira kuzvigadzirira kuti okay madays aya maybe musi wa 3 4 5 anenge achida ogara ukazvigadzirira. Haikona kuti anytime any day. Zvimwe zvinoti vakadzi vachiti because mukadzi anotsvaga munhu anoziva science anonzwisisa muviri, just that. Saka imimi mutori nekalenda kumba kwenyu? Iriko but munhu anoti handinayo ndinoziva but mangwana zvatochiki varume should just know kuti vakadzi taura henyu inonetsa nyaya yacho because nditi vakadzi vanoda zvinopedza ndinganditi mukadzi wakwarawo ngakuti meni ndiri sex addict ndo sex yacho ukwazimisa. Saka mchiti sex addict naye ano imboreveni nezisibeni murume kanzopiwa ndakaramba chinezi atika mwana toka upenyutsva basi ita chakati akomana anobva kugeza zamba abva kunogeza muri akambuya taururi bvisa kutanga kutamba simeli chivoto apana chiuya paripo vaiona kumanda kumendo basi anonyeputso kutanga kunyeputso uri sex addict somebody got the good munhu uyo ane mahips pambaona right anopa akangopfeka karasa ndikapasosimiri akutambira kuti akomana wandidinero uri sex addict. Mukoma masimba muri kuti mukangoona munhu akangopinda mbachitamba modohwa kuti denda dai mukawa kudai zvino kana nemukoma masimba zviri izvo zvamunoitigwa nemudzimai wenyu kumbati mukangobva kunogeza akangotamba tamba mudoti chiuyai pano mukangoona gumo mudoti chiuyai pano kosei makanga mufunga zvokuti munochita imi? Ma?
kugara pakapasisa aiwa ma-real life stories atiri kutaura saka tichida kuziva kuti nyaya yenyu ndeyechokwadi pakuti kana zvadaro chii chinozoita kuti imi muzoda kunotsvaka umwe imi muchipiwa zvisi zvamuri kuitigwa kumba uku zvese everything chii Hello? Can you stop questioning? Ini kukuchita chako andabramba kuchita. Ipeleke tu paralysis mimi. Amnambo mchita. Ipeleke tu pa. Ati pomchita. Okay. Asi maida akakuzochita. Zvakazokona azvo. No. Ndakanasvika pautore panapa zvanetsira ndakuvhaya. Ndakuvhaya kudaro. Ndofunga kudzoka pandinodzoka. Like ndatorango kanchadi panapa. Handina kupamba mukadzi ayi ndatovhaya ndatopeka peka. Baba. Saka pakuchacha bandiqualify baba. Okay. Qualify piti. Ichiti munhu mbamako. Unoenda kwawanda. Ndakapeleka kuvhaya. Someone is coming to pick me up. I don't need to cook that. Right? That's why I'm going to go okay, I want to come back. I'm sorry. Don't take me back. That was just like a short break. So that's not cheating. I see fully cheating. That's what people pay. So I cheat. What is cheating, Koma Simba? Cheating like right now, and they can do holiday. The same kazi kumba. Scanner right now. That's cheating. That's cheating. Oh. That's cheating. Osaka yamaita na manyuna isi cheating yaya. No, that's not cheating. Hmm? That's cheating. I say cheating. Chi. Right? The drama. Right? Here is to one man. Ati manyoni yangu tori mnuti mumpenge sene rupi akutamba ndibeka zita serious toba zita chip in now ita kusakusa asi sashata ita dramatic toba chit aiwa tanzwisa Mukoma Masimba. I think nichazoda show yenyu yakanangana nemi imimi na nemudzimai wenyu tiri muri tu mumbonyatsoya panapa timbonyatsa show yakanangana nemi nemudzimai wenyu hamuzvioni. In promesa dini yes kumpunzo ile I think anogona kuya asi remember she only comes for testing paanenge ari free then tomuunza obva ambouya tombotaura yenyu nyaya imi kuti chii chaiitika. Alright, Mukoma Masimba. Saka regai tikudropa itimboisa vakadzi vakachita vari mudzimba tinzo kuti mareasons avo ekuchita angari Okay, thank you very much. Thank you very much, Mukoma Masimba. Right. Mukoma Masimba nemudzimai wava mukadzi wavo vari kutokomblena kuti kwai kumba kwedu Mukoma Masimba is a sex addict. Vachinge vadaiso hanzi havasi zvinhu izvi havakurumidzi kuameno ikoko saka ndozvazvinoita. Saka right guys tanzwa aripo here umwe ari kuda kuuyawo neadvice yekuti batsire couple yambobva before amai vambobva before tivabatsire vanga vachiti vane dambudziko mba kwavo vachazivi kuti vaita sei vari kuchita because havasi kuwana attention murume wavo havape attention to murume wavo anenge achingochema kuti mari sex life yadzikira hakusisina and things like that. Aripo here umwe munhu anoda kupawo advice kana kuti akambochita anti ari mumarriage atiudze kuti akachitira chii ari mudzimai antika. The number to call, maybe I'm going to take the last caller before I drop on this live antika. The number to call is 073 742 4987 073 742 4987. Right.
kana varipo vakambochita, please vari vanhu vechikadzi vaini varume. Yabva yakata vaneso pari kufona zvakare, vari kufona zvakare. Regai tione, maybe vari kufona zvakare. Right, regai timirire vamwe tinzwe vamwe vari kuuya vari kufona. Andika vakambochita vari pavarume. Andika vakambochita vari pavarume vavo. Tinzwe kuti chii chakaita kuti vachite, reason yakaita kuti vachite yanga iri yei. Andika, so that umwe mukadzi panapa aone kuti it can be a mistake kuti love you Sibrit, aone kuti number ipiniki yezo, number ipinike because of network mazano zuka akucha aukwanisa kupina number. Ashford, the number to call is 073742. Yellow caller. Hello. Yellow makadi jeni. Hello. Yellow caller makadi jeni. Tiripo. Makadi. All right. Ashford, how can you call over phone and kushandisa? Ndo phone and kushandisa ndapa number. Daisa number zikufona ne vamwe wakufona pa phone and kushandisa. Kola endere mberi makachita. Ndakachita tiri pamurume. Alright, chicha kaitika. Chakaitika ndakaenda pafoni murume. Mandoona achifleta nevamwe vakadzi like zvokuti anototsvaga vasikara pamasaiti. Atsvaga pamasaiti anenge achivaudza kuti I'm single chichichi. So inini that anger yakangoramba ichigrowa mandiri kuti saka munhu ndo zvaari kuita. I wanted to kuita revenge. Okay, so in your case imi makachitira for it was a case of revenge. Yeah, it was a case of revenge because sex life yenyu it was okay, everything was okay, zvese zviri bo, but maida ngomurwadzisa. Ndaida ngorwadziso, but pandakatanga kuona kuti like ukatanga kuona kuti munhu wako ari kuchita kana sex life yacho inotanga kutsikira. Unotanga kana munhu achiona kangokubatawo neunenge wakumuta munhu uyu atobva saka anga chitora nemwe mukadzi uro ukangofunga like mupfungwa dzako kuti eish munhu ari kutovhorwa nemwe mukadzi zvinobva zvatodhakwa. Saka imimi zvakatitoredzerei munhu makachita sei, makasangana kupi nemunhu makachita naye makadi zvakafamba sei? Ndakauya paFacebook pandavhura ghost account. Ndavhura ghost account pandangoisa kazito kamwe kaya. Kakanaka na. So vanhu vakatanga kuya ma friend request pandaisa picture. Vatanga kuya ma friend request akawanda. Then auya vanataka kuchuza varume ipapo ndaichuza ndititumirai like izvi zvenyu ndoi yakaita interview yangu ndakangoti indosenza mbawa ndokuda zvekungotsvaga noda varume kurara navo. So vanhu vaingouya ndichingoti munhu akauya ndoti tumira picture yechinhu chako nelocation ndichingosarudza wandaida kudzivaro ndazongowirira nomunhu mumwe wanga ndawira naye. Muri ghost makadaro. Tiri maghost, tese tiri maghost. So takaita like a blind date. Hapana iziva mumwe. Alright. So tasangana vataenda kuhotera hombe udzimu Harare. Kozi ye munhu anga ane mari dzakewo indaingo munhu anongozvi ari nani. Kumba ndakakodepota kune conference yekuchurch yemadzimai because I spent like weekend yese tiri teseko. Vazaenda the man was so romantic because kwedu kumba waiti ukati kuvakadzi oro zvinenge zvimbotaurwa nevanhu zvachimbotaurwa nefirst caller kuti pamwe vakagara chero muri vakadzika vanenge vachimbotaura kuti wakazombolikwa pusi here wakazodini ukazodii vanhu vanotaura that fantasy kungoti ungozoti saka vanhu vanotonzwai because kwedu waingonzi ukati vanhu kudyanana zvainzi ndezvesatanism hakuna zvinhu zvakadaro itsvina atiite zvinhu zvakadaro munomu. So murume ndiye anenge achiti akanzwada sex woisa lubrication oil, aisa lubrication oil wongoya pamusoro pako wotoita zvatopera. So zvinenge zvatovhara nawo
whether watunda kana kuti hauna kutunda kana kuti zvazofamba sei amino. So patakaenda weekend iyoyo upenyu hwakatombofamba. So ndakapedzera ndakuti se ndayango routine yekuti tata kusangana nemunhu uyo, kusangana nemunhu uyo tichingokwirana kudzivara ndazobatwa nemurume ndiende. Makazobatwa henyu? Takazobatwa henyu. Mabatwa henyu murume henyu tichingori tese. Mabatwa henyu chichiudzai makazobatwa henyu chichakaitika? Chakaitika ndechekuti murume akazohaya ma-private investigator. Ma-private investigator vanhu because movement kana foni ndakasatomboda foni yangu ibatwa sezvaanongoitawo foni kana kunogeza chaiko ndata kutonogeza nayo pandiri foni inotora ndakaiswa pasi pepilo kana muwadrop ndodzima. Saka kapedzera kuto suspicious. Ine ndangova munhu anongoita mahang around nevamwe ngoti weekend ino handipo ndiri kwasisi ndiri kupi ndasagari pamba kuti ndiite se ibuy time. Okay. Saka yaiva on a Friday ari maskati patakasangana nani nechimufesi changu. Tasangana nechimufesi changu hata network vari kuZimbabwe. Ko network kwaita diko naini. Naini network shuwa yavo yakunetsa kuZimbabwe ndofunga shuwa isati asvika papoint yekuti chinzoti pavakabatwa vatokata kuti zvakafamba sei. Naini shuwa kuti nzoti havana kugurwa here gumbo, havana kuchekwa here magaro pavanga wabatwa vachiita zvekuningirira apa. Regai tione pamwe vachatraya kufona zvakare. Anditika right vari kuda kufona nhamba yekufona ndati 073 4987. No, Lorraine, we cannot say pamberi nechihure. We can't say pamberi nechihure pama married woman. Achinga kwanise kudaro kuti hanzi pamberi nechihure pavakadzi vakaroorwa. We can't say that. All right, I'm trying to call her back. Hello, caller. Hello. Network iri kudrop wifi yacho. Ndazviona. So tatoraya pakabva palokwa zvikari takatofunga kuti madrinks angataoda kwesta taoda madrinks. Murume wangu ndekabva apinda padhoo, apinda akatoona zvishoma takatoshama ndaitova vanhu vari kutovapa kunakidzwa. Murume wangu chaarangokwanisa kungotaura akangonditi saka ndozvavafunga here izvi. Angoti sorry like unongopererwa kutoshaya kuti woti baangobuda baatoenda kumba. Aenda kunga nini ndada kutyama ndingati kudzokera kumba saka ndoti omisi mfesi akakuti sidzokera kumba ini nditorowo munhu ane mukadzi wangu hapana patingaroorane patingatogara tese oro tozodiwa anda kundiputirawo mhuri yangu ida kuti wandiputirawo mhuri yangu zvaakutonetsa taakutotukana paya tangosiyanawo tatanidzana ndabva ndaenda mota kwangu kwakuidzokera kumba. Pakusvika murume wangu atobika chikafu akoti aenda unogeza handanogeza like uri kutotya kana kuti kudya chikafu chacho mune chii. Akaita like a silent treatment for about 2 months. Zvese zvichingoendeka ndikangozopedzera ndapfa ndikati aiwaga ndidzokere kumba munhu yanogona kundiurai. So ndakadzokera kumba kwedu vanhu kuvana kuzoti chamboita kuti ndibve chii okuti murume wangu aingondichidzoka kumba ndinokuda wakadaro. Saka muri kutaura kuti nemurume nyana mabva yamataura zvenyaya kubva pamakadzokera kumba? Hapana nyaya tikatombotaura takazotoitaura after 2 years zvaitika kuti but that time wakazodii ukazodii ndakangoti atodi ndandangoito hasha the more yandaikuona uchitaura nevamwe vasikana muchinosangana muchinodii zvakangogrowa mandira kangoti soriwo ndakatadzawo then we continued but handizozivi kuti now anenge achine trust here yanga anipi
zvese zvazvaitika uri anongofunga kuti ndikaenda mutaona uro ndazodii, because like he came over protective after that. Ndikati ndikuenda kutauni isaidha ndotoenda naye mutauni hapana chinhu chandinoita ndisiri naye. Kwa imimi pakusabvunzwa kwese kwamaitwa muchizi muchibva kuya kuhotera muchidzokera kumba straight after mabatwa zvivinhu zvacho hamuna kusvika kuti munogona kusvikawana makamirirwa nebanga pato. Ndakatongotya ndaingoti kana iriyo fate yacho ndiyoyo ndatofa ndafa ndo zvanga ndangoita ndangoita akandiurayawo ndiri ndangofa but gandidzokere kumba after ndaona kuti kuna boyfriend akatonditi ini toti munhu ane mukadzi wangu hapana pandinogara newe so ndandisisa option nawo kuti saka ndoenda kupi ndongoluza vese here vari true but abva ndaita sei ndangoti gandidzokere kumba kune murume wangu at least hanzi the devil you know is better than the angel you don't know how uchazivi manje kuti zvichafamba sei ndakabva ndatiga ndingodzokere kumba bandaingotya kana kuti usiku zvazvoti ukapepuka munhu akamuka uiti pamwanda kundibaye nebanga uru chii haurari because duty conscience yana munhu anokubvunza ari nani pane munhu anongokuchiziva. Saka pamakadzokera kumba pakasataura anything makasvika mukaitawo zviri normal. Ndakatoita zviri normal but hanoinenge ichitongotya kuti utaye kuexplaina kana kuti mozoti chinongoitika kana munhu ungori une kachibhanditi like ikaita ungoti munhu wakakurira kudetoka ungochi akandibvunza ndichatozopindura zvakati zvakati so paunosvika manjeka munhu uregedza kwokubvunza ndiwo wakuzoraya neguilty conscience yekuti maybe ndomuudza kuti ndaichita sei but ndinoexplaina chiti chii ndaonekwa ndakashama. Saka musati mataura nezvinyaya musati mabuda mumba mapuwa silent treatment maitoorara naye as normal zvitori normal. Aitoorara neni zvitori normal iye aitoda kurara neni ini ndaitotya manje kuti zvine munhu kurara neni ari kuda here but akakurara neni zvaya zviri rough sex like revenge iya yekuti waiti ukarara naye waitoita kana wiki usingadi kuona murume because akaita zvehasha zvira zvekuti zvine panchi yakanyanya kupfuura zvaisimboita. Right. Saka zvadaro papa akati muri mukadzi wangu dzoka kumba mukadzokera kumba kwenyu. Samadzokera kumba kwenyu ngatanga kugarisana yenyu zvakanaka. Ndakatanga kugarisana zvakanaka and from that day I learned kuti kuchita hakuiti. Zviri nani kutoita zvimwe because the silent treatment killed me nanhasi ndingori neguilty conscience haasi bvunza hake haazitaure but ndini ndotozvitonge futi saka ndakaitei pai kodai ndakangodzikama like a normal person I just got carried away nyengo kuti pfungwa dzangu ndaingofunga kuti maybe ndifanira kungorinja kuti zviiti. Saka munamboti kana mboda kuti muapologize even after madzoka kuti I apologize for zvandakaita gore riya zvikazodai hamuna kwanisa. Aingoti nyaya handidi kuinzwa panapa let's continue and live our lives zvingori normal handisi kuda kuzvinzwa so handizivi kuti zvichasvika kuti pamwe achazondiitira asi muhauzozorora mwe mukadzi here uro zvichazofamba sei because for now it's like 2 years zvaitika but ini ndine handichazive because after that he came over protective zvandikutaura kuti kana kufamba tinofamba tese vanhu vanototiziva kuti we are always together kune vanotiziva so vanhu vakawanda ningachitoti avanhu vanodanana zvisingaiti asingatozivi kuti munhu anenge akagadha munhu wake. Yeah, I think so. Ndezvekutogadana and inyaya yekuti isusu we have a big age difference more kwandiri stereki so I think vanenge vachingota vanhu ava vanodanana ari kuprojectawo mwana wake but nezvakaitika hapana munhu akazofamba achingoti anozoda kusekwa kunzi wakaroora uri uro something alofugura hapwa. Yeah. And hello? Aiwa tiripo takateerera. Mati mimi makadzi dzenyu kuti ndopa musuwo makachera chikomba makabva machera chikomba kuti chihure achiitwe. Ndakabva ndatofira kuti chihure achiitwe sismeni like paunombo kapfungwa kanombouya semunhu anenge akazviita
wakanzomboda kuuya like bontombosakane mwarume paFacebook apa kuti vedoe munhu idai pamwe ndatombobatwa nayo ranotanga kukudza mozoshinetseka vanhu vanokuudza zvinhu zvauda kuudzwa pasituation yauri like unogona kuudza vanhu kuti murume wangu kautsanetsana uro chakati handiti munhu uchinoti ndikuwana shoulder to lean on iye munhu yaatoda kuteka advantage of you kuti wotanga kukudza nyaya dzaunoda kunzwa idzodzo dzaunodi. So I try to avoid ndakangotraya kungoti vedu vechiura hachibhadhari hachiitwi handangosiyanawo nazvo kana zvandinetsa zvemurume zvinani kusiya ndonogara kumba. Yeah. Eish. I hope murambe makadaro kana uri mweya kana chiri chii revenge haiitwe murambai muchizvinamatira henyu kungoti aiwa chihure hachiitwe. There's another way of revenging than yekuti muhure. Saka mukuti paFacebook apa vanhu vari kutohurana apa mari mukuti paFacebook vanhu vari kutohurana sereka vanhu vachitohurana kunzoku mozotinongojeka vakadzi tinongopay attention to things that we are missing mumba tongoti tozviwana kunze tasvika kunze kana kumabasa kumachii but zvinongopedzero zvaindoni pamwe. Ya ewa murume wenyu mubatise makamupiwa naMwari asika kubva pamamadzoka kumba iko zvinezvi makunyazopiwa bonde chaizvo darika zvamaita before because akutya kuti pamwe munopiwa akutopiwa hasisimedi zvingatomboitika kana zvekunzi kudyiwa zvaizvo embodzi ndezvevasatanisi zvose ndinoitwa zvese ndinoitwa zvokuti kana pandinopedzwa kushandwaka ndotohwa kusesechita kutokarakatei zvokuti unototadza kana kuda murume wacho kana simba rechuti uti unoita zviro izvocho hautombori wani kuzi unenge wakatoneitawo wakatozvizukawo kana wakuramba uchitongodawo pamwe ratongoshavire kuti munhu wakuda kungosokoswa nevanhu vakawandawo wako. Saka muri kuti zvakakubatsira izvo kuti makabatwa makashama izvi muri munhiki muri munonzi saka muri kuti zvakatokushandirai kazvo kuti makabatwa makashama muri muhotera izvi because makunyatsopiwa kuti manyatsobvundiswa. Maybewo zvakashandawo zvati munhu chiri skeptical. You don't know what you can do. You don't know what is thinking. Maybe after 10 years or after what? Anogona kungofunga anything obva angozvidzisa back. Yeah. You? Ndoba ninyaya. Yeah. Thank you very much, Kola. Thank you for sharing your story with us. Thank you. Thank you very much. Thank you. You're welcome. Good night. Good night. Guys, this one is a different one. Anzizvo ini murume akaenda pa silent treatment. Murume hana kana kudii. Akangoti ndo zvawafunga izvi. Akarava U10 akaenda kumba. Arava U10 akaenda kumba. Ndikasvika kumba as everything is okay. Ndiko natobika. Tikatongo continue ne life. Aona ndichita zvanandichitwa mai mwana. Aiwa Mwari wavo kana kuti mudzimu wavo wakasimba unovada. Asi guys, chiripo ndechekudai so ndatifa ndataura kuti ndichatora last call yangu because also batu rangu ralo. You have a call. Kola, hello. Hello. Hello, Kola. Hello. Kola, hello. Hello, Kola. Kola, hello. Kola vaskunzwika ameno chishiri kuitika. All right. So, guys, handisi kuziva. Okay. You have a call. You have a call. Kola, hello. Hello. Hello, Kola. Hello, Kola. Okay. Kola amene zviri kuitika foni yavo iri kudonha. I don't know what is happening. Kola foni yavo iri kudonha, guys. Show ya nasika aiwa, guys. You have a call. All right. You have a Kola, call. hello.
kola vari kuramba vachidonha network yavo I think iri kunetsa. Network yakola I think iri kunetsa. Hello, kola. Hello. Hello, Sisimeli Murise. Mushe mutrise muright muri right. Iri mushe. Imakachita muri pamurume. Aiwa ndombochita Sisimeli but naida kungosigira pane zvachitaurwa nemukadzi wamukoma Masimba kuti zvinoita kuti munhu achite zvakasiyana siyana. Saka inonzi chinda example yekuti unogona kudanana nemukomana handiti. But mukomana kana asingakupe zvaunoda zvaunotarisira kuti mukomana achinge achiita unogona kumuchita as well because hausi kuwana zvauri kuda zvaunotarisira kuti mukomana aite. Yeah, so mukadzi wamukoma Masimba ataura kuti zvoni munhu unochita pane zvakasiyana siyana zvodhipenda kuti uri kuwana here zvauri kuda kana kuti hausi kuzviwana. Zvogona kuti unogona kuchipiwa sex and everything but kana mukomana asingakutengerawo present yebirthday kana yevalentines kana yechii kana yechristmas kana yechii unogona kumuchita because zvinhu zvingori automatic zvaunenge uchiexpecta kumukomana wako kana kuti kumurume wako. Ndosaka ndichida kungotsigirawo kuti vanhu vanongochita mune zvakasiyana siyana. Because mukadzi unogona kupuwa sex and everything but unogona usiri satisfied nezvimwe zvinenge zvichiitika. Okay, so in other words you are saying kune varume kuti they should pull up their socks ngavaite active vazive kuti vakadzi vavo vanodei vaite communication nevakadzi vavo. Manzwa last call ataura ati hanzi iye akachita because she wanted to revenge her husband. Achifunga kuti achiti murume wake zvaachita neniwo let me cheat kuti zviite square. What do you have to say about that? Inini hangu ndinoti iye aida kuchita because aida kuita revenge. Akaita hake zvinhu zviri wrong but kune rimwe side ndinoti akaita zviri right because inini last relationship yangu ndakaenda kuZimbabwe for 2 months ndobva ndadzoka pandiri kuZimbabwe koko nekusati ndisandaenda taitaura zvakanaka ndisi tichiwirirana chichichichi pandiri kuZimbabwe ainge kuti mai mwana achidzoka imutore murume wenyu muchichi but asiri kugara tesanga asiri murume wangu akari mukomana wangu. Then inonzi chi ndobva ndati what do you mean kuti chidzoka imutore murume wenyu asi pane zvauri kuita here? Network yakola. Hello? Hello, network yenyu kuita chidropa ndobva ndati chokwadi kana chichizobuda chichabuda enge chakabuda zvesho. But anyway tongotenda Mwari kuti zvakapera because murume unogona kuti aida kumusatisfiza kana kuita sei but kana akangonzi naMwari ndachangoramba achiita zvekuuraka whether iwe uda kukontinga nazvo kana kuti uda kubuda inawo ndakachuza kubuda because I can't do it. Handikwanise kuti ndingati ndinomuchita nemumwe munhu and this and that. Saka ndakangoti Mwari ndingazvipera hazvo ndiite sendimove on neupenyu. Okay, so thank you very much. At least thank you very much Kola Mazamu matipawo point yenyu tanzwawo kuti macontributa kuti chii. Because ndaida kurivenja Sisimeli kuti munhu yakandichita kana tadanitira zvakadai zvazvisingashandi because hapana paunongokuita competition nemunhu. Obvious end of the side ndiwo uchazoluza because anenge akuda wakakompita neni wakazonodai wakazondai understand but there's no point to do that. So yeah. True. Yeah. Thank you very much Kola, thank you. Alright, Sisimeli maita basa. Alright.
Alright guys, as there are so many reasons for vakadzi kuti vachite vakaroorwa varimo mukati medzimba antika hanzi pane mareasons akasiyana siyana anoita kuti vakadzi vachite varimo, but right in conclusion guys, vekwangu baba vapinda antika. In conclusion guys, what I would like to say is regai ndikutaurira chinhu tiudzane chokwadi. Ungachita for 5 years, ungachita for 10 years. You have a call. Caller, hello. Hello, caller. Right. Ungachita for 5 years or for 10 years. Andika. Muchiti muri kuchita shiri yakabvuta rekeni. But munoziva here kuti one day is one day. You have a call. Caller, hello. Hello. Caller, makadi yenyu. Tinafara makadi. Tiripo. Imi makachita? Chii chakaita kuti muchite? Ndakaroorwa ndiri mhandara ndiri mwana ne 22. Pamurume wangu ndikatochata. Saka murume wangu angoti kana kuda kuti aite zvezviya angosvipira mate pachikomba pangu apa otopinda miri yake otoita ndotopedza ipapo ndikatoita mwana wokutanga ndikaita mwana wechitungu, asi handina kana musa ndakamboti ndakambosheka kana kumboti ndakambonakirwa kana kuti chii. Saka baba wepanext door pangu ndofunga kuti atagara tichingotodananawo. Saka ndakazosangana naye ndinogara hangu muno muCape Town. Alright. Saka baba wepanext door munhu womuno ndaingova chivawo vanongondichivawo haino mukadzi wavo. Saka baba ava ndakasangana navo vachifamba nemota yebasa, mota yeku handatauri handikodzvaona kuna avoid saying my names. Izvozvo. Saka baba vakandoona ndiri mushopu ndobva vauya kwandiri ndobva vandibata mapendekete. Saka pavakandibata mashoulders angu ndakabva ndatota. Ndikungobatwa mashoulders chete. Ndobva ndabuda musodzi. Mushopu? Mushopu chai. Alright. Saka pakabva pangoita connection ndobva watondibata ruoko wangu womurume angabuda aendawo nebasa. Wavo womukadzi angaendawo kuEastern Cape uko kumaXhoseni kwavo kwanoti kumaReserve uko. Ndokubva tatotanga tikatoenda kulodge, ndikatosvika ndikatopiwa zvinhu ndikavaitirawo zvangu vatamboitirwawo mumba mavo. Tatova ne11 years izvezvi tichingoita izvozvo nababa ivavo. Imi muri muchingori pamurume wenyu tinotorima neighbors zokutoti imba yedu akangotoseparatwa nedzimba shoma shoma. Hapana kana zvokuti murume wenyu anoziva kana kuti mukadzi wenebo wenyu weboyfriend wenyu anoziva? Kana mukadzi wachona anototi kana achitondoana nichitoenda kumashops anotomhanya kutoti muri kuenda kwakadhiri muri kudhiraivha muchibuda ndototi totofamba tose tichitoenda. Hapana kana 11 years. Saka imimi chikonzero chakaita kuti chekuti baba vekwenyu mubedroom mamusina light, mamusina moto. Ndizvozvo. Zvokungotiwo unenge uri mwana wakapinda uri mwana. But zvokuzotiwo unenge uchizonzwa kwavanhu uchiona paTV uchazoona kuti munhu ari kunzwi uyu kana kuti munhu ari kutundiswa. Iwo hapana kana even one day kana. Saka munhu ndakamboita kutaura ndaingonzonokara. Saka hamunzi mukaona veve panext door hamuiti godo here? Mukadzi wepanext door uyu ane murume wake hamuiti godo here? Nokuti handitomboiti godo nokuti mukadzi iyeye murume
macho nakatondiga kungoti chichongomusiya akadaro ine handina futi basa naye ndinongoita zvemurume iyi ndiye anongoitawo zvangu nomurume wangu tichingodaro life ndikatotengerwa shuwa ndotori nezvinhu zvangu besides kutiswa hangu kuti ndenichidiwa ndakutorarama life inotori right kutoti mamangu murume yakatomisa imba yangu ozi ndaida kutobuda akati murume akati musabude akati ndisabude aida kutobudawo kwake akati ndikatiwo usabuda kwako ngatingogara tiripo saka munongoita zvekuloji izvozvo tichingoita izvozvo kana ndikarequesta ndii ndikati ngatiende kana kwakati tichokwanisa kutobuda ndototi izvoni ndiri kutoenda kwakati ndototinaaakana mukabvunza mototi ndiriko ndotobuda ndotoenda kutoenda kure cheko ndozodzoka ndobva ndokurinekaumba kwedu iyewo nobvawo zvendandipa kwakati tinosanganira naikoko kwatinenge panenge pasina kana munhu anenge achitiziva kana saka zvakaoma saka imi pamunosvika kumba mubva maactor everything as if everything is normal iye haatofoni ine handifoniwo futi ndoriva kumurume wenyu mimi kana masvika kumurume wenyu mubva matoactor as if everything is normal iye hatombozvifungiriwo hatombozvifungiri akana but kana zvokuti maybe murume wangu akangondibhowa zvezvo kukondibhowa zviya ndinongotobva kuboyfriend koko ndisefoni yangu pachaji ndisina kutombogeza ndakabva kunoteswa saka ndokubva ndisina kutombogeza ndotouya ndotosvika ndotongokwira zvakadaro otokoti nhasi chamungo watsvokero ndototi ndizvo zviripo nhasi ndizvozvo ngatitongoautoziva kuti ndozviripo asi mwoyo wenyu haurwadzi here kuti zvamuri kuita muchiitira murumwe munhu zvakadaro nhaye amai madhei zvokutanga bva ndakazoona kuti kurwadziwa mwoyo pana kuti ndirwadziwe bese zvipi zviri nani shit ya pakaipa saka zvimwe zvinhu unenge usingadi kuzviita but unotoona kutoti izvozvizvi ndizvo zvinhu zvinotomisa imba yangu saka pa muri kuratidza kuti imba yenyu yakatomira because muri kuningirira muri kutochita imimi kutomira zvakuita kutomira kutoona kuti zvandanga ndatobva pamurume naye matiko zvino ndakatozowana munhu akatozondibatsira kuti ndigare pamurume uyu ko hamutyi kuti musawa munobatwa munourayiwa kubatwa hapasisina cause ndaida aiwa never say never never say never the fact yekuti maita 11 years ka but never say never kubatwa hayo ukazona ndasvikawo 11 years ndakatogadzirisa zvese vanoda nhamba ndozokubata ndokupai nhamba kwandakaenda makagadzirisa chii makaita zvechivanhu zvemaprofita kana vachida vanoda asi handitambona vanondijaja kozi ndoita zvinondiitira saka zvama muchitaura zvekutanga tanzi kusvipira mate hamuchasvipigwi saka mate hamuchasvipigwiko zvino handi mati murume wenyaya kusvipirai mate kuzasi hamuchasvipigwi mate ndikamuka ndikati ukaramba uchita zvauri kuita ngatiti ngedu nenge kana cream or something nokuti kana ukaramba uchita zvauri kuita izvika izvi handifuni kuti zvinoshanda saka in other words mune varume vaviri kaimi ende mune vanasikana andondipa kutoti anotondipa bonus ake anotondipa but ini navo handisina mari pari ndokuda kungoti munhu akandinzwisisa situation ndikamunzwisisawo yake asi hangu ndakamuti ndikati mwana ndoyo handisingafi ndakaita iye akatiwo mwana ndikatisiani nazvo hazvisi possible kuti murume wenyu warudana nawo nemukadzi wababa murume wangu adi kuti arudana nawo nemukadzi wababa wamuri kudanana nava murume wangu adi kuti murume wenyu maybe arudana nawo nemukadzi wababa vari kuzviziva zvavo but vari kuzvidhibhisa kana aiwa kana yuhi asi munoziva here kuti banga one day munogona kungwa ndakakumirirai one day kuchekwa banga chekuchekwa musoro chaiko iswa banga nani
nemurume wenyu. Aiwa, kana ndaona kuti anotori nepfuti zvimwe ngazvishande. Kana ndatoona kuti ndatobatwa ndotomba kuti iwewo kwako inini kwangu. But ndimuri mukanganisira ka. Makambozama kugara naye paseri murume wenyu kamuudza kuti naye murume wangu. Pandaitaura kuti ndine nzara ndikapota nokuda bhudhi vake ndimuudza kuti ndikati so achitoti zvoni anokara anodai. Saka ndakazoona ndikati ndiri munhu anokara. Andisi munhu kuti munhu andinzwisise kundinzwisisa kwashona kushoma. Wo makatombokomblena kuhama kuti hamusi kugutisiwa kanzi munokara. Takungofambirana tichingwenda takadaro. Saka mune vana vangani? Ndine vana 3. First born angu inotori ne 22 years. Saka muna mwana baba panext door imi? Asi mwana wangu first born ndakamuudza kuti ndozviripo. Asi ndikati kwangoudza baba wako ndinokuuraya. Saka vana venyu 3 vese ndive murume iyu asingakugutisiwi. Kana kuti ndiye vamwe vava ndiye baba panext door. Sezvo mune 10 years muchingoita magame enyu. Ndive pamba pano vese chero kanzi kumadhene vese ndive pano. Last born yenyu ine makore mangani? Last born yangu ine makore 11. Okay. Sure. Saka muri kutozozviona kuti mimi hamuchatoiti kuti mufe makasiyana nababa wepanext door because of kugutiswa. Komadi kuchingosiyana henyu nemurume uyu munyatso kunogutiswa zvakanaka muri kusina mwana wevanhu. Kusiyana nomurume hazviiti. Ndinofanira kugara pamurume kovana vozoti pasina zvandatadzirana naye. But zvamuri kuita imimi pachenyuwo mega conscience yenyu haikuudzi here kuti hazvina kumira mushe? Hazvinaonaka? Conscience yenyu haikuudzi here kuti hazvina kunaka zvamuri kuita muri pamurume apa? Kana ini ndotoona kutoti ndakatowana rubatsiro ndakatobatsirikana saka imba yangu yakatomira. Kwa mukadzi uyu wababa vakazviziva kuti ndo zvanga zviri kuitika makore esaya panext door apa akakutambai rafu kuCape Town kuko munoita sei? Agonditamba inini rafu. Imimi? Manje mukadzi uyu ndiye asinomborana kana dho nokuti iye ane vana vake haana mwana womurume. Saka ndo pamakatsikana because pane umwe atoisa komende kuti ansisimeli mototanga maDNA pano pagroup because vanhu vari kuti mwana wenyu wokupedzisira anogona kuva ari wababa. Aiwa vana vanga vari baba ndaitaura koza hamusi vati mbotaura nani ndaitaura chokwadi ende zvesvo ndikutaura ndezvechokwadi handisumbonyema. Sure. Saka even kukuudzai kuti zvamuri kuita zvakaipa munototopenga. Murume uyu kuzotanga kutodanana ndakatanga kutodanana naye nditori nemimba but yaitori yangu yepamba. Saka chero kuti tizokudzai kuti zvakaipa zvamuri kuita maybe titry sex therapist enyu nemurume wenyu mumba menyu kuti try kutsvagirai sex therapist mumba menyu nemurume wenyu kuti akugadzirisei murege chihure nepanext door hamuchatokwanisi kaini. Hello? Ndati nini chero kuti kutsvagirei sex therapist kuti mubatsirikane imi nemurume wenyu panext door hamuchatokwanisiki nemurume wenyu mumba musiye baba panext door hamuchatokwanisika. Ndinini ndokwanisa kutsvagirwa zvangu right kusaiti kwangu inini but manje murume uyu anenge achizonzi chinokuti haazivi kuti ndozviripo uye ko uyu ke anozofinzwa sei kana ndikamusiya anozviuraya zvipo. Haambozviurayi because at least andoti mamusunungura pane kuti azive kuti agara mune 10 years. 10 years muchingomuhurira viri we 10 years vakomana kukana dei anga ranjadzi dzenyu ari kuitigwa zvine mukadzi wake mainzwa sei? Zvinorwadza but kana imba yangu yakatomira inidi yatokutofara ndiri kufarawo. Even vanhu vari kutaura nemumacomments manzi therapy chatoshandi apa sisimeli.
hanzi tiende kwa Mugabe ku DNA. Aiwa vari kuti last born yavo ine 11 years saka ivo vane 10 years, that means vana ndeve pamba apa. Handifungi kuti pane chinokunda iyeye apa sisina. Hapana chinokunda boyfriend yenyu? Hapana izvo iyeye. Anombokuitai seiko boyfriend yenyu? Chimbotiudzai zvikiribidi zvamu. Chimbotiudzai zvikiribidi zvamunoita neboyfriend yenyu zvakatadzwa nababa vekumba zvii? Baba zvikiribidi zvamunoitwa neboyfriend zvakatadzwa nababa vekumba zvii? Iye mukadzi wake havana zvatina matinji. Havana chi? Havana matinji. Havana matinji. Saka imi ndozvo zvamunofunga kuti murume uyu ndozvaanenge achikuvingira izvozvo? Saka murume uyu I think nomukadzi wake uyu hamene kuti vakaroorana sei. Saka inini ndikapindawo patinenge takanhingira imomo topita togeza ndichimuimbirawo ndichimutambira kuti pfungwa dzake handinoti ndikatomuramba angatozozviuraya iye murume uyu boyfriend. Takatoenda kuloya kwake akatononyoresa kuuyo but mukadzi wake azviziva. Saka makanzi afana sakazona muchiverengwa kuuyu imi maive panext door, munofunga kuti munoverengwa muchinzi muri munoverengwa sani? Anogonditi shuwa onzi afana sikonzi maive panext door vakanyogwa muwiru munonyogwa sani imi? Munonyogwa sani muwiru? Akatonyora ndinozokupai kuinboxing tikatotorwa vhidhiyo tichitoritwa loya kwachona ikoko. Ndakatopfeka ringi ndakatochata but ndakatotorwa naye murume. Loya akanyatsa kuti muri kuziva zvamuri kuita tikati murume ndiye akatoti zvoni ndinokuda kutoona kuti zvishuwa uri pakati kwemunhu wangu. Makacheta nani imi? Murume wenyu kana kuti neboyfriend? Ndiri kutoti inini ndiri munhu akatochata. Okay, nemurume wenyu. Asi murume uyu akatochatawo nomukadzi wake asi kuti akaenda neni loya kwake akasvika akandinyoresa tikatotorwa vhidhiyo kutaura kuti kana zvounetsa mangwana loya agotora vhidhiyo akatoka kuti ndiye munhu ayori kurehwa. muSouth Africa nyika kuti muZimbabwe murume wacho uyu boyfriend wenyu? Aiwa uyu ndo muno. Saka muri kumudira maassets akati muri kumudira kuti mubedroom ari kugona basa zvavati baba vangu vasingagoni, baba vaikufirai kuzasi vachididi. Muri kuti makamudira bonde here kana kuti makamudira chiboyfriend kusvika musvike pamasvika apa? Ndinomudira bonde handiti. Iye nezvandakamuitira nezvandinomuitira akangoti ndoshaya kuti ndokuitira chii kutoona kuti zveshuwa chero deno uino murume but inazoda kutosane naye ngatirambe tiitona. So chimboudzaiwo pane vanhu varume vakazara panapa nevakadzi maviewers eida kutoramba atambokwira online but vataurira imimi imbotaurai zvamunoitwa nemurume uyu. Murume uyu anokuitai anokugwinisai pana kodo yokutanga tikwaiba boyfriend inondigwinisa zvandisingati nababa vekumba. Saka munogwinisiwawo here naboyfriend uyu? Ndati saka imimi munogwinisiwawo here zvinoitwa zvaaitwa kola wokutanga navamuboyfriend venyava zvisingaitwi nababa vekumba? Munozwa kuti shuwaka inini denda ndiri munhu anoguta ndichiwana zvinhu handina pfungwa yekuita izvozvo but ndakatozvoona kutoti nditenda ndakagarira pesa apa kuti vana vaviri ndisina kana kumbotunda kana kumbodii kutogara mukuroorwa ndisina kana kumbotundiswa kana kumbozwii but pana kufanira kutaura nababa ivavo handiri kukunyeperai zvese izvi ndakazviitirwa but hapana mwana. Saka chamunoda kutundiswa nababa ava kuwa kuti ya tagutisiwa? Aiwa munhu wokuti tinogeza tichitaura tapedza ipapo munhu uyo anokwanisa kutora time achiita kumasa wapedza ipapo okunanzva kubva kumusoro kuhuro maziso zvese kuti dzikanewo kusvika kuzasi nyatsonzwa kuti panapo aiwa ndino murume panozopara zvake wopinza kuyakuya unenge
kutopera kare. Munenge manzwa nekutotesiwa. Ndinenge ndatoona kuti nokuti iye akatozviona from the first time paakangondiguma pamashoda angu. Ndakabva ndatongotunda. Iye akati ndatunda pandandakakubata ndatoona kuti pane zvaitika kwauri. Kozi mupa takabva ipapo kuti zvizvotakabva takabva ipapo tichienda. Ndanga nditori nenhumbu yemwana wangu but yanga iri murume andosachiti vana vese ndevomurume. Ndokubva ndaenda ndobva taenda kwatakaenda ikokoko. Saka ndobva patakasvika iye mukadzi wake hana mwana naye, saka vana ava ndivo mukadzi vainawo. Saka ndobva ndamutaura kuti ndosvitsvineripoisi. Saka takabva takatimbona ndikazosvika ndabatsirwa ndazopedza zvese feizi yaiya. Akatobatira kutoti usajamisa mwana, ndoda kuti uve ukurumidze kubva mukaka mumazamu because ndoda time newe. Ndakasara saizvozvo akatondipa mari yokutsvaka musikana, ndikatotumira musikana nanhasi musikana wangu aripo nanhasi ndiye anobhadhara. Uko murume achindipawo futi mari but handisisa hangu mari paari pamhene ndine basa rangu rakanaka randinoita. Nditori qualified I can afford anything registered. I can afford anything that no and should have money or anything but ndakazopatana zvangu nezvandakapiwa. Nebonde ramakapuwa ndo rakagutsai. Munhu yatsoona kuti anopedza rurimi rwake kusvika ndega nini unotunda kusvika wasika kusvika kuseka zvako kusvika kuseka usvika ainozobati ndatuharudo hainga mugere hamugere mai mwana mugere ndatiende mugere mai mwana kuzi kugarika asi kuti zvakangonaka kuti usaure uchiudzawo vamwe vakadzi chinomboita kuti vanhu vazobuda vakadzi vabuda mukadzi womunhu azodai mukadzi womunhu atina dena kuti ndakadana nauyu ndakadana nauyu dai vanhu vachindidzaja kuti iye wakazodai but munhu one pomakore iwayo vamwe vanhu vanotori vasikana nevakomana avatomukwanisa kana kupedza kana gore vari vese asi nendiri mumba ndakakwanisa kuti nomunhu niwe tigare makore andakuudza iwayo. Saka pamunenge makuita sex pamunenge makuita bonde nababa vekumba ava imimi munonzwa sei? Kana ndikaona kuti hasi kundigutsa mumadhiva handitanga kumuitira utsinyi zvandida kungoita ndobva ndongovisualiza ndiine vaya vaya ndokutoti nditoona kutoti nditori nomunhu. Okay, munofandasaiza mune vaya vaya? Ndiine vaya vaya zvokutoti iye anobvatana kuti kweuri kuitei ndobva ndoti hapana zvangu. Zvakaoma. Hey. Alright. Ende maita basa yenyu nokusheya nyaya yenyu. Thank you very much. Ewe vanhu vari kudzidza, at least tikudzidza. Pane makomenti atobva ndisikuwanisa kuenda paFacebook ndikufona nenomoko. Okay. Hanzi, why are you still married to your husband then? Why are you still married to your husband then? Hanzi, why are you still married to your husband then? Hanzi handibvi pano ndinongogara pano chero zvikaita sei ndinogara pano. Amazomurume mamwe ndikadzikauya panapa ndinomhanya ende ndine muroora waakatotemba kutotorisa murisi. Okay. Saka pane umwe rane mubvunzo apa guys. Alright, ndavabvunza ndimboyawo palive kana vozonyanyisa ndendozofona futi. Alright. Maita yenyu nokusheya nyaya yenyu. Thank you very much. Okay. Thank you. Iyo imweyo guys mainzwa iyo tichiti chiringaziva chedu chiya chakuda kusvika chikakwata
kubva pafona vamwe vachitaura kuti aiwa isusu inini ndakatogazviudza kuti handibvi pano ende kuna baba ava ndine 10 years vepanext door ndichiti handinoita nababa vepanext door. Guys, mazvinzwira, handisi ini ndadaro, ndo vari kudaro voga, handisi kuti aripo here. Zvakaoma vedwe zviri mudzimba kwanzi, because murume ainditi kana toita bonde aindipfira kuzasi uko, apfira kuzasi uko, kwaindoti handizvidi plus handisingagutisiwi, anga asingazivi chinonzi romance kusvikira kufona. It's not the phone, it's not the right phone. Namba dzekufona taisa tati munhu unofona pa 073 7424987. Haufoni pane foni yatiri kushandisa. Handitika tata tiri kutora last call yedu yekupedzisira. Handiti zvino makura muchingofona munofona pa 073 7424987. Kune avo vakachitira varume chete, kuti tinzo kuti reason yamakachitira varume ndeyechii. Ava vati mate murume anga asingavagutsi, baba pa next door vakabata gap vakapindira paane 10 years vachidai, ende matauriro avaita matomanzwa chero kuti titizame kuchavaudza kuti amai muri kudhiga grave renyu hazvichabudi apa, ndochokwadi chiripo, because ivo kwavari matonzo achitwa baba pa next door vakachinja upenyu hwangu, life yangu vakatoichinja zvachose, ende hatitaba ndabasa nemukadzi wavo, ivo havana basa nemurume wangu, tinoita zvatinoita. Handimaona saka munhu akadaro tichagona here kuti timupe counseling timuti tochinja. Chavaipona ndechekudai. So varume should up your game. Varume listen, kana muri kuenda kunoroora, antika vari kuenda kunoroora vaya, antika kana kuti vari mudzimba, it's never too late. Antika it's never too late kuti muchinje. Tofunga kuti makolas mazhinji pano muri kunzwa angachitaura takachita, vari kutaura nyaya dzemubedroom kuti hatina attention, varume havatipi attention. Murume anongosvika kumba akadhakwa everyday, murume anohura nechida kutoti nditongoitawo zvaanoita kuti afilewo aitewo awanewo the test of his own medicine, ende hatibatwe. Vamwe vachitaura kuti hanzi ende tinotongohura hatiregi, just because mumba macho hamboda bonde, ukati uzambe tikazama kuti nyaya yecommunication zvikanzi tazama, havadi kuzvinzwa. Antimaona havadi kunzwa. Saka maboyfriends hanzi anotibata-bata makumbo, ochibata-bata hanzi huro, kwai tinotutisiwa, kwai hameno izvozvezvo. Handimaona zvavanenge vachitiswa kumaboyfriends kokoko. Handimaona kwai ndo zvatinoitwa kumaboyfriends uko. Saka tatisingazvizivi, kunana baba vemumba hanzi hatizvizivi, tozviwana kumaboyfriends. Ndosaka tichingogara tiripo pamba ipapo tichingotiite kutidi tiri cheorgasm iyoyo tiri pana baba apa. Varume saka mboto mazvinzwira, ina handisi ndadaro. Ini chandaita ndakuvigirai vanhu machitas, program yanhasi yakanzi chitas. Ndakuvigirai machitas kuti ataurewo oga kuti nemhaka yei dambudziko. Wekutanga kati aiwaka ini ndaidotiza baba vari mumba ndichiti ndichamboenda kumvura, ndichinoonana nababa wekuku kwande ndichinda kumvura uko ndinochera mvura kuchiredzi uko. Wechipiri akati vedu wei ndanetseka mumba, amuchina sex life yakafa, hamuna communication, is all about him, everything is about him, kudi and the. Wechitiri akati kuhura ndinoda kurevenjawo, handiti avauyawo vati sex. Saka vakadzi vazhinji vakungochema nenyaya dzesex mudzimba. Saka varume vekuzimbabwe pane pari kuleka. Is it the reason why vakadzi vari kumhanya kuenda kunodana nemanigerians or what? Ndo reason here? I don't know. Maybe pachirongwa tichazoti one day we bring in vakadzi vadana nemanigerians, timbonzwa kuti chii chinoita kuti vasiye varume vekumusha kwavo vachimhanya kumanigerians. Maybe ndo umwe akati ndinobvundiswa kudai kana ndine boyfriend, kwai ndita muviri wangu ita kugwina-gwina kudai, hati mazvinzwira vachitaura. Saka varumeka kana mukadzi akati ngatimboitai izvi kana tingatidai kana tingatidai, you have to understand. Ndofunga tine one mukadzi handitika auya nemurume wake pano, taita one guest auya nemurume wake pano mukadzi akati aiwa ini dambudziko randinaro handina dambudziko nebonde mumba mangu. Murume wacho vapinda vese pako mamuripo, akati murume wangu
anotori sex addict zvokuti inidzi mungwa nyama yangu inenge isingadi ndiye one. Asi majority yese vari kuchema nekuti bonde mumba hamuna. Saka varumeka inda kuisira kwamuri hamenenyi, because as much as tapromisa mutsvagira macounselors masex therapist kuti avabatsire, but guys kana mwoyo wave ikokoka tichazama zvatichazama zvese ka, but vachangoita kuti just for the sake kuti takabatsirwa but vanenge vachingoita zvinhu zvavo havasi kuzostopa. So it's up to you imi varume kuti muchinje maitiro enyu. Kwanzi ukati murume ngati chakati konzi ndezvechihure handizvidi, wakazvionepi? Varume hanzi are spending most of the times muri kunzoko, hamuna nguva dzekuti rabawo makumbo. Isi vakadzi venyu toda kubatwa, tinoda kwanzi hatitozivi chinonzi orgasm chi nevamwe, totongozvinzwira kuma boyfriends. Ndokonze ndombotiza ndoenda kundodzoka ndakaita orgasm. Saka guys, yeah, Pakmak, yes, mukasha wakauya, but don't worry, he knows I have this show. Anoziva kuti I have this show, so hanzi part 2, let's do part 2. Okay, so guys, takatiri kuti chagara 1 hour pano tobva tastopa, but maona zvangasvita makosi. Tasvika batasvika. I think I agree with Makola zakuti let's have part 2 of this tende ramberi antika. So we are going to have part 2 zvakare antika. We are going to have part 2 zvakare. Kwa nhasi tombogumira pano. Ndoda kutenda imese mauya pano. Ndoda kutenda imese matora nguva yenyu kunzvimbo dzakasiyana tuye pano titaure tibatsirane. Pane vakawanda vanga vachitadzidza tabatsirikana tadai. Ukaona vamwe vari macouples vakufona vese antika, it means kuti tiri tabatsira umwe munhu. Ndaona umwe achita anzi magroups vanzi vana anditilda vakufangwa kuita up their game because page inorao yawoti handitika. I don't know. Vamwe vakati mvenge should up your game because smelly vakavhura mvenge but vakukutorera show zvakare. Hanzi one more call. Aiwa nzadzi simba rache. Chiregai tichiti teta second part. We can have the second part totanga kana kuti time iripo because mashows aya kamuri kuzviona hanzi don't go. No guys, you have to understand yokuti hanzi eye opening show. Yes, it's an eye opening show. It's a reality talk show. Zvandakakudza kuti it's a reality talk show. Hanzi nyaya dzodiwa every day. Caller has been in that Nigerian group chat. If you did the live, hanzi, if you drop the live, I'm going to cheat also. And so that's season 1 and season 2. And also write a guide in bed for men, please. Put together what makes a woman gumbo kunze gumbo panze. Good point, Dikurima. Good point. And this is a very good show. Well done, Smelly. Thank you very much, Noma. Thank you very much. And the garai vakoma vakuru. Kune muzimba wandoziva anozviita nemukadzi wekupoland namai vemukadzi for money. Vamwe vanozviita for money. Handiti zvakashaura antika. Anzi chi, don't go please. If you end this life I'm gonna thank you 2020 sisimeli tine maziso atichakanzviwa. Anzi meals for Arsenal job waiting for part 2 patiently. Chakabaya chikachikokera tilda ngaite zvezvinotyisa zvake nemadna yake pana poitwa izvozvi. Alright guys, thank you for your support, thank you for everything guys. Show ngairambe chindira mberi. Thank you Vimbai. Hanzi Magona Sisimeli, this was an excellent show. You should do a men's version of this topic. Yes Thelma, it cannot be one-sided. So our part 2 tichiita now, I think we have to include men now. We have to hear from men now kuti why are they cheating? Antika vachisiya vakadzi vavo mudzimba. It has to be both ways. And why are they cheating? And because there is no justification for chihure. Kunzanzi murume anovhumidza kuhura, mukadzi ngaabvumidze kuhura. And there is no justification. So ndikuona malavu nemalikes muri kuwanzi show inononakidza. Yes, inandina hope. Okay, sisimeli to the world. Thank you guys, thank you. But guys, varume, get ready. Your show is coming. Come and tell us why you are cheating. What wrong are we doing? What wrong are you doing for us to cheat? Can you not come and sit down with us as your wives? Auntie, motaura nesipa tinokanganisa so that you don't go out.
totoudzana maripake the same way atanga chita pano, the repercussions antika of cheating antika and the dangers of cheating handiti kuti chii, because imimi moga musiri munogona kuuraya isusu vakadzi nesuwo futi tinogona kuti makara nogona kudirawo futi acid kandi karwadziwa manzowo machitanzi ndakarwadziwa kusvika pakuti ndoda kuchita ende ndakachita zveshuwa because murume wangu aramba achingoura, saka I had to go and cheat to make my feel better. And even pakandibata ndakamudza chokwadi kuti haungandibvunzisi zvo because iwo waichita kauchida ndisiye, but fortunately enough we are still together. Antimaona hanzi toda mukwasha to take party next naimweda kupinda mashuwa havadi zvokupinda havaite zvefacebook vedu varegererei, havadi zvefacebook, havaite zvefacebook ava havadi zvevanongoverenga macomments avo vakanyarara, havadi zvefacebook. Hanzi munangagwa will be envious of you. Varume this time amulume kwesisi masmall house do we cheat too. Masmall house munochita mune masmall house tichaku anti this is a reality show ndichauya kwauri iwewe Yezo ndokuti Yezo une munhu iwewe uri small house somebody else but you are cheating on munhu ari kukuchengeta nevamwe vanhu zvasingazikanwi. That's cheating. Why are you doing that? Antika it's cheating as well. Guys, let me tell you, no, there is nothing that justifies cheating. There is nothing that justifies adultery. Antimona kuvanhu vemudzimba antimashona. It's rather kana wafunga kuti oda kuchita ka ndosaka mchana wakadzi wakaonda vachitika isapaka poste kunzi kuhura anoti buda siya, because vakadzi vakawanda they believe kuti they cannot be cheated on. Antika munhu akatongovera andichitira kundisvora wandizvidza antika siyana chisiyana ako neni. Animona rather you come and address whatever that I'm doing wrong. Anti zvauri kuitwa kwacho koko kunze, come and address it to me. Antika garana ini pasi zvakanaka usanditira hasha, hanzi I'll be ready hangu na Hazel. Antika ndizive because ukandichitira ka maona kuti there are so many things that are pushing ladies kuti vakadzi vari mudzimba kuti vachite, and it seems like now vakadzi vakawanda vari mudzimba yatove 50-50 nema single ladies yangove 50-50 anzi yatove 50-50 nema single ladies kuchita kwachona kuti yave haivhiwi ngaivhiwa meno ikoko chero zvazvaita hanzi show hours yaita 3 hours kana kumbobva pano nehanzvadzi simba rashi. Yes, because it was lit. My dear, maako America mamuka hello but manonoka kuuya animaona. So guys, zvimwe zvinhu ka 2020 ka we need to communicate, we need to teach each other, we need to educate one another, we need to open eyes antika of one another kuti zvimwe zvatenge tichiita zvine madangers api, zvine marikashes. Munozati pane mukadzi ataura nyaya kuti ndinotendezi ndichita asati abatwa, but achabatwa that I can guarantee you achabatwa animaona, ende atizivi kuti paanobatwa chichinoitika antimashona unogona kutokandawo mukutodzokera mushoko vave mbody bag antimashona instead of amenode pakatraiwa dzimwe ways dzekuti pagadzirwe kuti relationship yavo sex life yavo ifaye animaona. Imi varume nyaya yekuchita taura chokwadi, nyaya yekuchita iri bata vakadzi vakawanda you chitika ndo zvamuchawana izvi. Hatikurudziri kuti vakadzi ngavachite, but sometimes unopesera wapera power because varume vachoka kuchita kwacho kwamunenge muchinzi muri kuita antimazviona unopesera mukadzi chero akazouya hanzi we need party 2 maura akawanda mudzimba. Yes, zvakoma sure ndo chokwadi, party 2 has to be there, party 2 has to be there, but kwanhasi ndinongokusira nyaya yekutika even vari kuchita vaya ndoda mbokubvunza, da kuudzai kuti mugare muchiziva kuti mumbozvifunga kuti kana mukaona gondo imi guys rakabhururuka riri kumusoro soroko moriziva kwa rinosvika gondo munomboifunga kuti rinomara, hamuzvifunga kuti rinomara handiti, but one day munorona riri pasapa rakamara richinonga zvekudya. Saka ndati ndikuudzei kuti musanyepera madhimoni imi, musanyepera mashavi imi, one day muchamara, but kumara kwacho ka munogona kusangana netsauro dzakasiyana siyana because murume one thing for sure vari selfish, havadi kunzwa kuti ivo vachitirwa but ivo vanochita. Unogona kuvadzirwa kana kuurayiwa
hanzi naRoslyn Shuro mauri harambwi ndovagere mudzimba if you don't know. I don't know that. Hanzi yes simeli mune chimuti uye munofanirwa kuita president weWomen's League. Tatenda tichasvikako tiri kumbofamba nendima mbijana tichasvikako. I don't know, I'm not sure about that Mningina Rose andizive. I can't say that. But now if I come to my show and I say kuti vakadzi hurai because vari kuhura, then hapana zvandiri kuita. Then this show we have to close it totally. We shut it down. Tovhara page racho. Because hapana chetinenge chizisana. Tukusana chihure. Ndozva chinenge zviripo. That's why maona maskati panyaya yemaskati yemwana yemusikana yemusikana yemukadzi uya wokukwira bhazi kuenda kuMozambique achifambira murume womunhu achikomingeta nemukadzi asingazivi kuti mukadzi womunhu ane foni. Handi maona ndataura inini kuti ndikatry kumupa tip yekuti unogona dirwa asiduko make a U-turn because ndaziva kuti anything is possible. Handika if you are hosting a show handika then you should provide the solutions. You should provide something positive. Nokuti ndikangobvera tanga kuti show vakadzi hurai because varume vari kuhura. I know kuti majority ko zvine vakadzi vari kuti mazano shiri ngaibvute rekeni i50-50 because taneta navo varume ndo zvavari kutaura. But inini I still say no, there are other ways. There are other ways. Rova nai mudamburane makumbo muchekane mudii mazvinzwa. But nyaya kuti uzoti ndakunobuda kunotengesa pakati pemakumbo because murume ahura. Kumana ndakukudzaika amenenyu indakudzai asi mashoko angu enderai mberi nechihure ndichazokudzai. So party 2 by public demand iri kuuya. Andimona hanzi mwana uya indamba kudzwa sisimeli hanzi asvika ndaona message yarisendwa panapa ameno tanzi asvikira kupi ameno kwari kunzi asvikira kuti ndekupi handizivi. Andimona but anything is possible. Kunyika asingazivi apa uita boda jamba unourayiwa nemukadzi womunhu because you don't challenge mika mumba mangu ndiri mukadzi womunhu then wobva kuZimbabwe ndotora foni yemurume wangu. Kuna mwe vakadzi vari so vakomana isita kuti takuenda vamwe vanhu vakufona zvakare vaite vakakata ava vakauya havabvi ava. Animaona ndotini kukwira bhazi kubva uko shuwa makilometers mangani uchifambira murume wangu kumba kwangu ndobata foni. Vamwe vari lucky vane lucky vambata foni dzevarume vavo. Obata foni yemurume wake oswera akabata foni achita nehure achizvita murume iye ari mukadzi wacho kuti ya munhu ngaasvike kunoda kumutamba rafu. Isotira kumutipa tatoona kuti pane danger panapa inogona kuitika. Usaenda kwari kuenda uku munhu akabata foni asi munhu ari kufambira foni nemukadzi akati ini ndiri kuenda. Ameno zvichaitika ikoko takangomirira kunzwa kuti zvaitika. But iyo haisisiri yedu. Indatry kuti reach out pandinogonawo semunhu mukuru kuti akati no inini ndikutongoenda handisi kutadza kuenda handitika reason I don't know. So I'm out of it. So guys, yeah, thank you very much for this show. Ngatisangane zvakare pachirongwa part 2 maybe part 2 ichauya kana kuti tinenge tine topic. Feel free guys to come to my inbox handika kuti no ndine topic ngakumbotwa topic yakati kana aripo vakafirwa nevarume handika kana kuti vakafirwa nehama handiti hama dzikavatorera zvinhu handi maona if uripo wakafirwa ukasiwa rinherera hama dzikapindira kutorera zvinhu uchida kusheya nyaya yako handika kana wakafirwa nemurume vana bamnine nabankuru vakauya vakakutorera zvinhu uripo you want to share your story with us please. I am open for business. I am free. Antika, come to my inbox. We are Ngatinzwei. Antika, so that we program a show. Touya pano, tidzisane, Ngatinzwei. Anzi part 2 iriko rini. Sharon will tell you. Antika, tukuda ma topics akasiyana. So on a topic yako, but make sure it's something that has to do with something that is happening in real life or that you did in real life or that you are doing in real life. Atidingano. Anditika atisi kudangano tukuda nyaya chaidzo. Rutendo Loveness wanonoka it was hot and delete
It was very, very hot. Wanonoka kuya pano pafire pano. Nase manonoka kuya itimes kwa America zenza muri kumka manonokesa pafire pano tanzwiririra nasi. But who are we to judge? We are not here to judge anybody. Ati judge vanhu. Dei baba vekwangu avanga vasina kuya. Aiwa ndaiti ngachitsve. Shonga indirembe tipedzekana na 12 midnight. Zvinova uyawo handitika saka I have to cut this show. Antika ndafunga kuti ndichivhara show inoi kwaine vanhu tikuda part 2 then toenda pa part 2. So guys, yeah, bring the topics. Antika zvezvinhu zviripo maybe wakakura usingawirirani nevabereki vako cheko chaiko for some reasons. Bring the topic, let's discuss it. Pamwe aripo munhu ari musame situation yakafanana neyako antika anodzidzawo something from that. Antika if possible muchida kuya mese both parties, uyai mese both parties tidzitaure pano. Antimaona, this is an online reality talk show. Antimaona. So guys, from me to you, I love you all guys. Take care of yourselves. I love you guys. Tobatana mangwana. Andichika, bless you.